kwendiri kuzivei kana chandaziva hapana ndirikoti zviri nomau ndakaisigwa chilaiti izvo ndaisigwa filita izvi zvakaoma vana ava masikana sei mamukasema neri kumatima nenyika ninjani salivonani dumela muri raita tere guys matera nabudhi muri sei kumatima nenyika kwamuri ikoko ini kana kuona chinhu inoona zvinhu zviri normal guys zvandakagadzirwa saisi hami zvanga zvaiso kuti zvinda kuti ndigadzirireiwo pachikona changu paya pakugadzira ndigadzirei vanhu vacho pakugadzira pachikona kona ivo bata nemafoni voitaita zvavanoita ndiudzeiwo zvakaoma shuwa vana va kunditira sababa vaya kutanditira zvababa vaya vane zuro vaya mushurugu vaya munhu adakwira mari yake bhasi kufamba shuwa 100 pounds kubva kure kwese ikoko kuinda kure kwese kukomai mwana kungofambira kungonosukiswa mapuresi nekunofambiswa kusukiswa mapuresi nekunoainiswa kungonotsoswa bhinzi no send nothing kana ndimiwo guys vana vanopenga dandiita zvichirugu panapa right nhasi tiri pano asikana tasangana zvakare pachirongwa chezara nhasi mushure mekunge tiri kutaura nenyaya dzemaspiritual husbands handitika ina handisi chinonzi spiritual husband ichi ndo chinonzi chikwambo iri ina handisivi asi chandiri kuona vakadzi vakawanda vari kuchema nenyaya yemaspiritual husbands iyi vari kuti vanovata nezvinhu zvavanenge vasingaoni handitika vamwe vacho anotofuma akatoitwa mukadzi chaichaiye kutofuma vakawanda most of the ladies kwete 1 kwete 2 vakadzi vakati wandei zvinhu zvokuti munhu anogona kubuda chinyara kutaura pavanhu kuti guys ndo zviri kuitika mukati mangu izvi but ireality guys vakadzi vakawanda vari kusangana nazvo izvi ende havasi kuziva kuti zvinopedzwa nei right chiri kuzonetsa ndechekudai mukati mekurariwa nezvinhu izvi anzi vharai door behind riri kutocha unfortunately sorry sha apatorina behind iwane room saka kutorina hakuna door kumashure hakuna door ai light it ndo riri kutocha it saka the only way mudzimai light repa passage ai udzimaiko thanks daddy regai baba kwangu vadzime light repapa rekupassage uko light rikutocha right thank you daddy thank you right saka hakuna door pakatoshama ipapa hakuna kana door ama one room edai anonetsa guys hanzi close the door behind hakuna door dai anonimba imi one room edai anonetsa imo mundo mune pambedha wangu uri pasaidi apa ndo patv pa door rinobvepi door ramoda kuti ndivhare robva kumoda ndiseketeni ndadzima rambi right saka ndo nyaya iri kunetsa kuti vakadzi vakawanda asi vari kuti in the process yekuti vasangane nezvinhu zvakadai so izvi zvemaspiritual husbands izvi handitika chachirungu kuti spiritual husband ndisingazivi ni kuti pachishona ndo chikwambo chacho here chinenge chirara nevanhu kana kuti zvinhu tu zvakasiyana ipapo nditoriwo I'm yet to learn handisi kuziva andimaona I'm yet to learn kuti chinhu chimwe chete here spiritual husband nechikwambo kana zviri kufamba sei nokuti vakadzi vakawanda sofa vandataura navo vari kutaura kuti tine problem yekuti ndorara ndofuma nchirara nechinhu ndakadai antika anototi kwanzi zvinhu zvacho zvine madisadvantages ekuti anoita munyama usingasikamu kuti unobva nekupi dzimwe nguva unogona kunenegwa mhosva yausingazivi hanzi asa chaizvo unogona ngosemiwa nevanhu usina chawakanganisa unogona ngosemeka kana kuti pachitsvagwa basa chaipo unogona kuwanikwa iwo vamwe usachitorwa iwo usingatorwi antimaona zvese saka kwavagodhoni kwanai animaona saka handisi kuziva manje pakuti chinhu ichi zvinomira sei asi zvisinei pakupedzisira kwefilm kwegame iri tine vachauya hanzi there is a difference between the two okay wow thank you kusatoziva ndosaka tatirega ichi zvitaure tinzwe kuti zvinofamba sei because ina handitoziviwo chandongoziva ndine vakadzi vakawanda chingoti tibatsireiwo nemanhamba yavanhu vanobatsira zvemaspiritual husband ndinongwata nechinhu ini ndikatoona kuti itopic ndoda kutaurwa pada zvichida kune vanhu vatoda kutodi kutobatsirikana kutotaura nezvazvo asi vasishaya kuti vozvitaura sei zviri nani tingozvitaura pajekerere hanimaona kuti vanhu vangoziva anitimaona so tichazange tichijoiniwa nasekuru anonzi sekuru soko antika ndeve chivanhu sekuru soko ava vanoita zvechivanhu chiri strong cheche chakadzikadzika chiya hanzi sekuru soko ava saka ndakangovakumbirawo ndakavaonawo
ndikavakumbira unongoona chinyora zvinhu zvechivanhu every time vachingonyora zvinhu zvechivanhu vachingotsiura vamwe vanhu vanenge vachizviti machembere nemadhara ndazvechivanhu vanhu vanonzi machembere nemadhara hazvire kuti tikurehwa makore edu atichembera chinonzi machembere ndevanhu vanoita zvechivanhu vanobhilivha strictly muzvinhu zvechivanhu handi ndogona kuona vachingomonyera muposa vachitsiura machembere aya vachitsiura madhara vachitsiura nasekuri vavava kuti zvinhu zvamunoita izvi munozviwanepi tinoona vanhu vakaenda chichema vachibhadharisa vanhu vachidi but ndakazovabvunza zvakandishamisa vakati varipo pano padiaries vakati ndinenge ndiripo padiaries ndiri munhu anenge aripo ndichiverenga hangu ndichiona hangu handisi munhu ari active zvekudaro handiti maona so ndakabva ndatofara ndavaona ndikati saka chiuya mutsanangurirowo zvinhu izvi kuti zvii zvinombofamba seiko zvakare vakadzi vobatsirikana seiko nokuti kana chazoipa pakuti manje chakuto mukadzi handisi ndichine recording yake here and andakukumbira kuti ndingakwanisa kuplaya recording but I don't think she would mind kuti anga voice nganzika mirai ndimbotira kutsvaga pane nyaya yauya nhasi wow saka nyaya iyi pane nyaya yauya nhasi nditoiona izvo so saka nyaya handizi kuti ava baba ava vandisendera message ava tongoizeya pano takamirira sekuru kana kuti todi regai tione toidii nai pane nyaya yakapinda izvozvi so hanzvadzi ava ndakataura navo asi ndofunga ndandakangamwa ndowandigwa ka ndowandigwa pane nyaya iri kunetsa pakati pavo inyaya itopic inoda kutobatwa iyi yakazvimiririrai nokuti vanenge vachida kuti maparties acho ose auye pano ari involved mukati menyaya iyi saka ndisingazivi kuti tongotaura navo tozokubatai tozoita show yayo yoga kana kuti toita sei because vatondivatira kundifondera rutatu gose izvo zvinondiri pano handisi kunyatsonzwisisa asi tine nyaya yedu ngaitirege kusanganisa nyaya iyi inyaya yakazvimiririrai yekuti inenge yoda kuti tiunze maparties acho ouya pano kana vachinge vatendera toona tavabatsira sei handitika mudzimai wavo namadzitete vanatete madzitete masisters ababa vari kundibata ava vari kundifonera ava handiti saka inenge yava nyaya yakadi inenge yakazvimiririra I think asi regai tishimirira sekuru regai tingovafonera ndivadzoti ndiri palife ndinzwe kuti zvakamirisa handisi kuvaisa hangu paloud speaker handivaisi paloud okay vasibata phone right regai tione so vabva kundifonera manje kuda pane zvanenge vachita ndisikuzi vachanifonera saka vozongouyawo plus ida takatanzwa kuti mamwe maparties acho anobvuma here kuti auye tine recording zvino ndichaiwana nemawandiro akaita mameseji kuwhatsapp kwangu recording yandichaiwana nokuti kuti ndichasevha ndakutoshaya kuti iko zvino ndinosevha ndichiti kudii mazita avanhu ndakutokoshayiwa dzimwe nguva ndatokanganwa kuti ndosevha chiti kudii pane mukadzi akandiforwardira message voice note trake achiti chiri kuitika paspiritual husband ndechekuti hanzi chero kusima yekuvata ikakwana ndikusora nezuro hanzi nguva yekuti ikakwana yekunorara anototya kuenda norara hanzi dzimwe nguva ndosaka anosvika kana na 3 12 1 ari pano pamafacebook achingotenderera but asingatsaconcentrate nekuchakunda unorara hanzi chero masikati acho kwai ndakambotanga nchiti manheru zvaindivinga manheru chete but nekufamba kwenguva zvanga zvakundivinga ezvinisaiko zvinezvi zvakuya nemasikati andimaona saka aitoti hanzi nemasikati ndikangoita sokuti handi usiku harari anorara leti ndikarara masikati zvezvoti ndabirigawo hope kudai kana kubasa ndabatwa nohope kudai so kwanzi chakutouya chinhu chiya handimaona chakutopedza neni chakutota neni chapedza kurara naye kudaro paanotomuka ipapo 2 minutes anenge atonyorova zvishuwa kutwa mukadzi otonogesa ndikati saka zvikanzi anytime ndozvikunetsa kuti chakundivinga anytime ndakutya ndibatsireiwo please kuti kana pane vanogona kuti vapedze zvinhu izvi handitika ndoita sei hanimaona saka unoziva zvinhu zvakadaro zvinenge zvichida kana paine munhu nyatso zvimwe zvacho namuna anenge achikudza anenge achitobatikana nekurwadza kuti unyatsozobvunza feeling yezvinoitika panenge pachirariwa munhu nechinhu ichika ichi unotoona kuti hazviiti kuti ubvunze zvinhu zvakadaro because munhu anenge ari in pain munhu anenge ari pakutotsvaga hope kuti kana mune vamunoziva ndibatsireiwo nokuti ndatambura
saka uchazomubvunza kuti saka feeling yacho zvinenge zvichifamba sei unenge kutofila semunhu kutozvionetsa asi kuda nhasi zvotiri palife kudai anoda hake evolunteer andika anozata kusanganawo nazvo tichimirira sekuru ko sekuru ndataura navo izvozvo vari kudhiraivha kuenda kumba vari kubva kwangu achibva mhene kuti kupi kunochera makwenzi avo vari kuzvindira kumba kwavo vati 20 minutes anenge asvika kana aripo exactly Gina hanzi hakuna relationship inolasta hanzi hakuna hanzi ndinotolebliwa kunze hure pamba pandinogara because vanoona varume vakasiyana every time hanzi munogona mukadzi hanzi unogona kutoronga kuroorwa nemunhu nekuchidana naye zvese zvikuitwa in place but last minute anongoya nereason yekuti hazvichakwanisi kuti zvitike wosheya kuti apa chandakanga I'm a good wife chii chiri kuitika zviri kumbofamba sei andimaona so handizi hanzi nemukadzi chandandakanganawo hanzi ndinorara nebhaibheri pakati makumbo angu kwanzi the only way hanzi baritilda mumugoni and hamusisisi vangu kwava kutaura nezveya vateererai haruperi madzano vakutaura nezveya rega tingovabvisa because pana papasi penegativity so rako teererai pana papasi penegativity so rako right so hanzi ndinovata nebhaibheri pakati pemakumbo angu kuti ndirare hanzi ndorara nebhaibheri pakati pemakumbo angu antimazviona ndo zvaanoita saka anorara nebhaibheri pakati pemakumbo ake kuti akwanise kuti ambobatawo abatwawo nehope antimazviona saka hanzi ngaise I hope she's watching this live vamwe akuti magodo and anditika asi iko zvine ndichimirira sekuru kuti vauye panapa vatitsanangurira kuti chii chino spiritual husband kuti vanhu vafambe ndosaka ndine chidhura changu chefoni handitika asi chinoshanda handi koita imwe foni ichafonwa yekuti tikwanise kuti vanhu vafone tichibvunza mubvunzo kuna sekuru ava zvese ndine 2 mafoni aiwandaisa kublock because pana papasi papeji reheti this is a love page handiti kune cat family kune doggy family kune kwaichi gonzo family isi panapa we are love family andika because we do what is different to the community what is different to the community saka zvokuti tivigirwe negative energy aiwa negativity takatozvibhana kuti takatiza kwazviri zvenegative saka kuti ititevere zvakare tigoentertaina ka atidi hedu handitika negative ndinozviziva kuti vakawanda venyu vari pano kumanegativity munenge muri kuhamurambidzwe asi kana tauyawo pano chandodira ndechekuti kana muri pano sure you behave kana muri pano tataura kuti aiwa takusvapa nguva yekuti takuda kuonesana munhu rudo aiwa shuwa munotaridzawo saka still call you kuti mungori love family muri vanhu vanongofarirawo zvose hazvina kuipa handimaona saka handizivi hanzi ndikaisa bhaibheri ndinorara ndozvaakanditaurira I wish dei kuchinzi kana uripo uri kuona munin'ina unogona kungofona utaure zvawakataura wega uchindiudza kana uripo can you please call utaure ende zvakare ndokumbirawo kuti kana aripo umwe tichimirira madzibaba vedu regaiti block negativity yese tikutobloka panapa tisi kutoda zvedu panapa kana uripo unotomirira nhingirikiri unotosangana nazvo zvinhu izvi handiti maona uri kusangana nazvo uri kudawo kutoti ubatsirikane utipewo experience yezvinhu zvamuri kusangana nazvo kuti zviri kufamba sei chii chiri kuitika sei handiti maona kuti zviri kufamba sei uripo unoda kufona nhamba dzekufona izvo nhamba dzangu dzamotaura neni kuwhatsapp dzadziya nokuti apa allright kana dzimwe dze70771 fonai ipapo handiti maona fonai ipapo handiti maona tinzwisise kuitira vamwe umwe munhu anogona kutodaro maybe asingatonyatsanzwisa pane munhu iposti yandaverenga nhasi ndinhasi posti yandaona nhasi kana kuti yandaposta yandakanda nhasi yanga iri haiti here ndikaona macomments kuchinzi ndinoona kana kuti okay inyaya yati tataura nezuro nyaya yekuti kana ukafirwa handika hama mabatiro pane munhu aunza nyaya yake kuinbox kwangu ndikaiposta nhasi nyaya yakainyora nezuro asi ndaiposta nhasi achiti hanzi ndinorota murume wangu iye wacho wakaitirwa mashiripiti nehama dzake handitika achiti ndikuona kuti cheri ndikuona kuti chairperson havasi kuita basa ravo saka ndakuita basa ravo ndini ivo havasi kuita basa ravo chairperson Gordon macomments saka regai hangu ndikuita basa ravo kana ndasangana necomment inenge yakangoipa handimaona saka achiti hanzizvo anorota everyday murume wakakafa iye achirara naye daily anorara naye handimaona ndikati hazvisi zvokuti iyoyo spiritual husband iyoyo vanoshandisa fesi ina handinatsa kuziva vanoshandisa fesi dzavanhu
vouya. Is it not possible kuti murume munhu anonzi akafa 5 years anodzoka achivata naye everyday mukadzi uyu? Kwanza handiti relationship handidi handinyange ndozva kuti usiku hwose vese murume yangu iripo nyaya ndaiposta everyday anotora achivata naye. Iwe kwauri zvitori normal. Murume wako ye zvikanzi ndakufunga kwaiko zvino zvino pandakazogarigwa pasi nevanhu vakandiudza kuti no, anogona kuva asiri murume wako, inogona kuve iri spiritual husband, but munhu ari kuita izve spiritual husband ari kushandisa face yemurume wako kuti auye kuzorara newe every night kuti iwe uti zviri normal. Ndikati but zviri normal here still munhu akafa kuti iwe urara nemunhu unozoti akafa 5 years ago unorara naye every zviri normal here even kwauri chero dei waimuda kusvika papi it's not even normal. Saka handizivi hangu kuti zvinozofamba sei ipapo. Animaona handizivi hangu kuti ipapo zvinozofamba sei antimaona. So hands they use mafaces akasiyana anditika handiziviwo ipapo. Hands they use mafaces, you know, right? Macontribution ayo guys varipo vane experience ma spiritual husband, please fona iwo tishimirira sekuru muti mutaurewo zvamunotaura nokuti chandoziva sekuru vakazotanga kuya muchatanga kuzara kuinbox wangu nekuwhatsapp kwai tipewo namba sekuru vatibatsire. Asi right now kuti usaita selfish. Kana kusangana nazvo uda pachena ubatsire umwe munhu. Uya ubatsire umwe munhu utaure umwe munhu. Right, thank you. Abva afona ke waita hako afona. Hello Sis Melly masarase. Ndasikira wasarase mningina waita zvako nekusaomera neselfishness. Nekuve selfishness. Zviri sei? Ini Sis Melly ndambokufonera izvo masikati mukasabata phone. Alright, nandiri busy masikati Alright, indauyewo neprogram yamatanga nasi program yakanaka Sis Melly. Ini nditori umwe munhu ane problem iyoyo. Munhu anorarama neproblem yespiritual. Taura. Hello. Hello, yanga pane munhu ari kufona. Pane munhu ari kufona saka yanga yaita volume shoma. Ndikadropa guys. Kana nchinge ndakudropa ngatimirirei umwe munhu aripo atanga mbotipedza nyaya yake. Anditi atimbondo makoza chona kana akupinda akawandisa nawo. Ndo zvinonetsa. Makoza kana ndikakudropa call yako panenge pane umwe munhu anenge aripo. Ngatimirirei munhu anenge aripo atange adona. Antika kana adona and then todi tozopinda pa the next person. Kola hello. Hello. Hello tukunzwa. Ndikuti ni Smelly. Ndikuti ni Smelly. Ndinomwa gato. Ndikangorota chete ndichishandiswa kana dai ndandine munhu andodana naye akutondiramba. Okay. And then ndikatoti recently ndakaona munhu wandaitanga kudanana naye handiti tikatombotaura tikatomboenda out tese tikatombodii tikadii marimwe zuro chaichai marimwe zuro kwazofuma kuri zuro ndakarota iri achita sekuti ndomwa munhu woukama hwangu munhu woukama hwangu uyu ndativa nenguva naye achita sekuti ari kundiudza kuti haungadanani nemunhu waudanana naye uyu because ndakatokupiwa uri mukadzi wangu haungadana ndini murume wako. Saka ndakaita sekuti ndikunetsa nemunhu yanchinetsa naye kuti ndibaba munini vangu ndichiti imimi ndogodana nemisei muri baba munini chichaso ndikunetsana naye. Ndobva munhu yati ndakatokupiwa. Ndobva munhu yatanga kufaita nenew boyfriend yangu yanandava nayo. Aita sekuti akufaita nati siyana naye munhu wemukadzi wangu haungadanani naye. Saka vakaita sekuti ndiri mhope momo ndikati baba mini munopenga here mugoti ndiri mukadzi wenyu. Sekuru vakufona manje ndodii. Alright, mina ndikudrope ndokufonera back. Sekuru vaiva kufona. Mina ndikudrope kandi vaudze kuti vambotevera mbijana vamboteerera nyaya dzenyu mbijana asati vazouya ivo kusotsanangura macases enyu. Handiti ndokufonera back. Alright. Right, sekuru vakufona saka regai ndifonere sekuru vaya first ndidzosere call yavo sekuru Shoko and then kana ndavafonera ndovaudza kuti vambodii vambofollowa program mbijana timbonzwa ma-calls evanhu. Sekuru. Hello. Makadi yenyu sekuru tinokugamuchirai. Maswera sei?
taswera tiri palife sekuru right saka zvataita ndatodropa munhu anga ari kutaura zvaari kusangana nazvo nenyaya muri kuninzwa muri kunzwa sekuru right ndadodonedza munhu wandandinaye anga aripo panapa because tatichifanotaura hedu nezvevanhu vanosangana nazvo zvandakakumbirai kuti muye kuzotibatsira pano zvemaspiritual husbands izvi saka vangu vachitaura nyaya dzavo handizivi kuti mune nguva yakadii kuti ndimbotora kana 5 people makateerera imi muri mumacomments sezvo muri padiaries muchinzwa macases avo then pamunozouya makutiudza mozotitsanangurirawo kuti zvinga pamacases anenge ataurwa chingave chii chiri kuitikeni zvakare vanobatsirika sei zvakare chinonzi chii spiritual husband chingave chii ndo chikwambo here kana kuti chii zvinoita here havana dambudziko alright zvakanaka isekuru kwanzi tinokukwazisai nemadhayaris anzi sekuru kwasiwai sekuru vako vari kukwazisai mucomment section ndipapo tinotenda ngavasvike zvavo tinzwe nauro dzavo alright saka regai ndidzosa anga aripo atange nyaya yacho munyatsoiteerera munyatsoinzwa then muzotibatsirawo kuti pakamira sei alright sekuru right saka regai ndidzose kola anga aripo titange tanzwa kola anga aripo apedze nyaya yake then sekuru vazowana kudi kumubatsira as much as tichibelieve kuti kuchechi tinoenda chaizvo asi I believe izvi zvinhu zviri kwezvi because ava vari kuzvisangana zvavari kuzviwanepi hello right wototanga kubva pakutanga kuti sekuru vanyatsobata nyaya yako hello wototanga kubva pakutanga kuti nyatsonzwa nyaya yako nyatsotangiswa pekutanga kuti vanyatsonzwa sekuru because ndati vapinde mucomment section vateerere nyaya dzevo ndikutora 5 chete then tozounza ivo saka iwe ndiwo kutanga chitangako kutaura nyaya yako Sis Melly ndakandikuti inini ndiri umwe munhu anorara neproblem yespiritual husband ndikangoita munhu ndikangorara usiku ndikarota lese ndiri murelationship nemunhu ndikarara usiku ndikangorota chete ndichishandiswa nemunhu munhu yona achidana naye akutondisema achatondidi saka zvinhu zvokuti ndatongorarama nazvo muupenyu zvichidaro ukaona ndatiita relationship yane ndaita inenge iri ya relationship yekuti ndatoitawo zvokutofamba kumapostoriwo kuti zvingoitawo but hakuna kwazvinoenda and mostly marelationships andinoita handisi ndinoramba vakomana ndivo vanondiramba ndotorambwa and then ndandiri kuti ndine recent relationship yandakaita haina kana madays yemunhu wanandine 2 days ndadanana naye handiti saka ndobva ndarota mari mwezuro kwazomuka kuri nezuro ndakarota nchiita sokuti ndakarara kumba kwevabereki vangu ndakaita sokuti pana baba mudiki vandoti baba mudiki but munhu uyu ndatiwane makore ndisina kumbomuona asi ndorasa kuti pakashandiswa face yake nokuti munhu iye ndi baba mudiki but relationship iri kure haisi padhuze vakaita sokuti vakarara mumba mevabereki vangu indakarara mune imwe special new boyfriend yangu saka zvadaro baba mbini vai vakatanga kutati vari kurwisana nekuti haungaiti boyfriend murumu mauri musei waita boyfriend uri mukadzi wako ndobva ndatanga kunesana baba mbini ndikati ndiri mukadzi wenyu pachii vakati iwe haufanira kuti uite munhu wavo muupenyu because iwe ndakati utori mukadzi wangu tikati naye baba mudiki munopenga here ini ndingaita mukadzi wenyu here inini vakati utori mukadzi wangu saka ndakanesana navo svika vanonesana neboyfriend yangu kuti iwe siyana nemunhu uyu mukadzi wangu saka boyfriend yavanetsana naye akasvika kurama nobva yaindodza ikati iwe ini handingarambe chidana neuri mukadzi womunhu ndobva ichitaisa kuti ndiri muhope boyfriend yamva itaisa kuti yafuratira kuti handingadana nemukadzi womunhu ndakuenda boyfriend yayaenda muhope uye wanda ndatanga relationship naye uyauya akabva angondigina nokutondibloka nanhasi akabva atondibloka pasina reason pasina chii kana pasina reason pasina chii and the problem ika handistori inini ndega mumba medu tose vasikana vese aenda kumamarriage anoramba and tinongorota the same thing kuti umwe akati vhiki ino ndakanchishandiswa umoti wovhiki ino ndoshandiswa asi tikamboda kumhanyamhanya kana kumboita zvekumachechiwo zvomboita so zvinonyarara tikazoti tarelaxa kutanga
zvina so zvabata kuva vanakomana because mufamily mandinozvarwa vana vamai vangu vakomana hapana akaroora vasikana hapana akaroorwa vasikana kana chiti hapana akaroorwa mukuru ane makore mangani mukuru first born ane mukomana ane 43 years haana kuroora number 2 ndini handina kuroorwa ndakangoitawo mwana and then number 3 musikana anga akaroorwa akarambwa number 4 akatochata asi paakachata ari mumarriage aingorota achishandiswa kare nemurume akachishandiswa kusvika murume amuramba number 5 mukomana haana kuroora number 6 last born musikana haanawo kuroorwa yo ende mese mune vanenge vachita vana havasi vachingogara pamba ayo vamwe two vasikana vakaroorwa handiti vakaramba umwe musikana ndowandi kuti akanga atochata asi kubva musi wape apedza kuchata oshandiswa kana nekushandiswa usiku kakandoshandiswa kusvika murume angomuramba veduwe ya saka inini ndaitaura nemwe munin'ina wangu neso taitodiscasa nyaya iyi sikasi muchaya netopic nchoti inini nyaya yespiritual husband iyi kai ini ndatoshawa ndoita sei because ndakatombopinda chechi dzemwe yaSis Melly asi ndakatozobuda hangu ndakupindawo machechi aiko echirungu asi ndo zvakava zvatondipinza machechi rangu rafamba ndakuroorwa by that time ndasati ndaane mwana asina kuroorwa ndikapinda abatsira zvaingoipiwa ndangopiwa miteuro zvenguva diki diki and then zvongozorora kwenguva diki diki pazokondinya saka zvichira kuti izvezvi panopandindikauza panopandiri boyfriend andandazoona izvezvi yangondiyandibloka iyi ndandaa nenguva ndisinga handina munhu anoti ndinokuda kana kuti chii handina munhu anokuudza ndinokuda kana anobonyebhake kusuku ndiyeperawo hapana saka ndaitaura nemunin'ina wangu musosezi muchaunza topic iyi wotiwaonawo kuti ndokuda ndodai ofuma zvakakubloka just like that yes because ndandarota hope right okay saka Sis Melly zvinonetsa we zvinhu izvi zvikusaidwa kwewo zvakatanga rini imi kwenyuku zvakatanga rini zvekurota zvekuti zvekurara nechinhu nezvinhu izvi chinhu chinotori namakore mufamily medu icho okay zvekuti isusu machi tatonekana zvacho zviteta sei mukabvunza vechikuru vanoti kudiwo hamunawo baba namai vapenyu vekuti muno baba kana kuti mai baba namai vakashayika mai vanga vatombo vapenyu takambozama kusvika mai vedu vatotaura kuti ini ndazvitadzawo shame vakambozama kufamba tichiti mai ngatifambeiwo mo tichiti tikambozama ndakambopinda chechi dzemweya inini tichiti ngatifambei but vakatotadza kunyepa kusvika vangoshayikawo saka tangosara vana takutongoti mwari ndo vachadini vachaenda kuna kwavo ya alright nyaya yako sekuru vari kuinzwa tikuinzwa tese rega tinzwewo kuti ivo vanoti ikesi yako iyi ndeyespiritual husband here kana kuti inogona kuve kesi ine zvemumhuri antoona because yako now it's a little different yekuti unoti asi pamunorota mushandiswa pa munotofuma makaitwa vakadzi here munofuma here makaitwa vakadzi kana kuti kurota because kurota kune vaviri seni ndinomuka kazhinji ndotogona kumuka nchinzwa mudumbu mamuchirwadza umwe munin'ina wangu futi zvaanogona kuti ndikarota nditi tombogara tomboita kana maprayers mamidnight prayers tichimbonamara semazuva takachitomboflowa pastor ak ichipa mamidnight prayers zvisingaita nditi ndandamboita sekuti mazano ndarelax asisavafollowe ndaneka nebasa zvanhu nditanga nekurota ndakatanga kuzvuta mari mwezi ubva pana ndisiri ma-all night midnight apa right let's hope kuti chabatsirika rega tinzwa kuti chii chiri kuitika let's get to hear kuti sekuru varipo vari kuteerera manje tikatora 5 ka1 vazokanganwa here macases ese aya ka1 kuti tikangotora 5 callers tikazova tichiuya iya vazokanganwa here kuti vatitsanangurire kana kuti iwo chidonha tombovafonera totanga vatakoncentrata nekesi yako vatitsanangurira kuti chingave chii chiri kuitika then toenda pa the next caller tichidaro alright rega ndifonere sekuru nokuti vari kuona havo because dai vambozama taidi ishu because ishu yakatooma
Sure, I understand. 43 years no marriage, asina kuroora achingofamba. Apa anenge asinganyengi vasikana here hanzvadzi yako yaanyengere. Haisi hanzvadzi 1 iye hanzvadzi 2. Ndoreva first born ushu kusvika pa43 we43 ushu. Akatomboita mukadzi akarambwa nemukadzi. Okay. Alright. Sis Melly chandoti chinichika inenge problem iri mufamily because 4 girls 2 boys hapana ari pamarriage. Alright. Hey. Mukationa hatisi vanhu vanonzi vakashata aiwa. Hatisi vanhu vakashata motobvunza kuti kose musina kuroorwa kase usina boyfriend. Ende mukasitarisa umwe tese takadaro ka mukasitarisa ka vasikana tiri 4 ane boyfriend so far iwa. Vamwe vese hatina maboyfriends. Kana anobvunza zvakunyepera kundokuda wakunyepa. Kusvika pa 43 we43. Alright. Pane umwe ari pane mwe phone. Alright. Pane aita kola hello. Kola vari mwe phone. Kola vari pane mwe phone. Hello. Alright. Dzimaika phone yenyu imwe iri kumashure uko. Phone yenyu imwe iri kumashure tiri kuinzwa. Hello Sis Melly ndaidzima. Notata kutongonzwa isusu tichitaura hatianzwi zviri kuitika, right? Pana kola vari panapa nandati nini vakapedza totora sekuru noti kesi yavo iri a little bit sensitive and complicated, then tozotora makola but zvamadai kuuya tirege tichitora imimi tafonera sekuru then mukapedza imimi tofonera sekuru. Kola number 1, thank you very much. Rega tinzwe ava then ndobva ndafonera sekuru vasati vakanganwa nyaya dzacho. Alright Sis Melly maita basa. Alright, thanks. Right. Kola +44 hello. Nyaya yenyu imimi ndei. Hi Sis Melly. Hello anti. Mukundinzwa? Tukunzwa. Zvekutaurwa nevanhu zvikamweyawo zveshuwa wakatongooma zvawo unoshungurudza Sis Melly. Zvandichataura I'm talking from experience, own experience. All right. Mweya wechikwambo uyu mweya uya wekuti unouya uchidira jecha palaki rako rese. Hauna, the moment you try to do progress, chikwambo chiya chinouya chorara newe. Zvinhu zvese zvatovharana hapachisina chichafamba. And sometimes kana waane experience yekuziva masignals, sometimes unogona kutorota uchitoona maybe inogona kunge iri nyoka chaiyo, kana kutiona riri gudo richirara newe, kana kutorota ari munhu chaiye, munhu waunotoziva chaiye. Nyoka kana gudo zvichirara newe here? Zvinenge zvichitorara newe. Okay. So ndanzwa vachitaura kuti hanzi macheche emweya. Macheche emweya aya habatsira. Ini ndakatombozvitraya zvemacheche emweya izvi. Because why I'm saying macheche emweya hazvibatsire? Because macheche emweyawo kune vatori nezvavo zvavainazvo zvavari kutotsvaga kwekurasira. Ndimukunzwa. Saka the moment iwewe yaunongopinda mucheche emweya paya vanokuvheta wabva vatoona kuti chii customer iyo atori nezviri paari futi zvakangofana nezvii, wabva vatokupa zvimwe pamusoro pezvaunazvo izvozvo. Ndosaka muchiona kuti munhu anoenda kuchechi dzemweya achiti ari kunobatsirwa but anozopedzisira aita give up because anenge atosangana nevamwe vanazvo imomo vanobva vatoti mukadzi uyu aripo. Wobva watokutora wotokupa imwe husband, kana unga ine husband yekutanga wotopiwa imwe chi2 watove ne2. And kazhinji kacho zvimwe futi ndezvekumadzinza. Maybe kudzinza kwenyu pana anenge akashereketa senge kudzinza kwangu inini pana akamboita zveung'anga izvi akaenda kanotenga mudzimu asi akazozvisiya akazozvirasa but
makasara mune bvuri rechikwambo ichocho zvekungoti kwese kwandaienda ndaingouzwa uchinzi mweya wechikwambo unotendera mudzinza, mweya wechikwambo unotendera mudzinza. Saka imimi muri kuti imimi kusaidhi kwenyu kola muri kuti kusaidhi kwenyu imimi chikwambo. Saka chikwambo ichi ndo spiritual husband here. Pakapa ndo padada kutanga nanyatsoziva kuti zvinhu zvakasiyana. Chikwambo ne spiritual husband chinhu one here kana zvinhu two zvakasiyana. Chikwambo spiritual husband. Okay. Chinonzi chikwambo because kwavanoenda kun'anga kunotenga ikoko havaudzonzi the spiritual husband, vanongonzi chikwambo, handiti mushonga. Unonzi chikwambo. Okay. Asi chikwambo vanogona kusainirana contract yekuti muchipe mukadzi. Handiti mapanzise papo. Okay. Muchipe mukadzi or muchipe murume. Ndopazoshandika kuita spiritual husband. Okay. Wosaka chinenge chiri chikwambo choshanduka kuita spiritual husband. Okay. Chinenge chiri chikwambo kun'anga chikwambo. Asi kana chazouya mumusha manje chatove chispiritual husband because kun'anga munenge masainirana nen'anga. Munhu yanenge asainirana pasi contract nen'anga kuti uchachipa here mukadzi, unofanira kuchipa mukadzi, or whether murume unofanira kuchipa, kana chikwambo chiri chechikadzi unonzi unofanira kuchipa murume. Okay. Ndakanga nakubvunza kola vabva kuti zvinozonzi chii? Ndakanga nakubvunza kola vabva vati kuna kufamily kwavo hanzvadzi dzavo hazina kuroora, mwakamborora kana bva nemukadzi vamwe havana kuroora, kuti vanovatawo here nezvikwambo izvi nezviself inonzi spiritual wife, kana kuti chinozongorara kumukadzi kumurume hachirari naye chinongoitisa munyama. Ndachida kunyatsonzwisawo ipapo kuti kuvarume vanovatawo here nemaspiritual wives aya ari kuera anonzi maspiritual wives. Zvazvinoita inini from the way I understand it, zvazvinoita kana chiri chikwambo chechirume, munhu akaenda kunochitora kun'anga, chikwambo ichocho anogona kupa mazita, anogona kusainira mazita kuti ningi naningi naningi. Chikwambo chiya chinenge chichipfeka, chinogona kupfeka kana chiri chechirume chinogona kupfeka pavanakomana, zvekuti mwana uya mukomana uya vakadzi murodhu vanenge vasingamuoni kunge murume. Mapanzwisisa? Because anenge aine bvuri rechikwambo chiya. Ndikuteerera. Kana ari mukadzi, chikwambo chiya chinenge chichimuvinga mumba mune murume, chichimushandisa mumba mune murume, ndopai paanozowanika akusemwa wanje nemurume. Mapanzwisa ipapo? Okay. Saka uya akaenda akanotsvaga mushonga uya wakashandika kuita chikwambo iwoyo, anenge akatosaina contract yekuti pavana vako or pavana mukunhuri vana havafaniri kuroora kana kuroorwa. Chikwambo icho chinenge chichiseculator pavari vana ivavo. Chinoita kunge like mweya mutsvene, handinozwa mweya mutsvene kana kuti svikiro rinosvika ropfeka pamunhu so roshandisa mutumbi. Saka ndo zvinoita chikwambo. Alright, handei padambudziko renyu tisataudza sekuru, handei padambudziko renyu imimi ramuri kuti mawira pamhepo renyu, dambudziko rakamira sei? Inini rangu dambudziko ndikuda kubvumirana nezvataurwa neakanyora zvamamboverenga akanyora achiti kumabasa chaiko unowanika uchi like say zvinongokupa bad luck so pekuti zvinoona kwazvinenge zviri vanhu vavo munhu iyeye akaenda akanokushereketera kwaariko kwanenge achiona progress yako. Saka the moment you try to move a step forward, chikwambo chiya chinobva chaya chorara newe, kurara kwachitatoita newe chatopisa munyama. Upanzwisa ipapo? Kana wanga uri munhu anoda kuenda kuinterview,
interview yaya yatodirwa jecha apa which is the moment ichisvika kuinterview unongosvika uchingotanga uri kusemwa unge wakazora madhodhi so hauna chichambokufambira zvinhu zvese zvatodirwa jecha watodirwa munyama kana anga ari mukomana wanga uchidanana muchinyatsodanana zvakanaka zvichinyatsofamba zvakanaka zvinongopera after chikwambo icho chakurara so unongoona mukomana yakungotanga ngokuita maattitude ausinganzwisise. Okay, saka imi makambosangana nazvo izvozvo here? Makambosangana nazvo here? Zvandiri kutaura is I'm talking from experience. Kuti makasangana nazvo maita vakomana makazozvipedzawo sei imimi? Kunamata handinoita zvangu kunamata, ndinotomboona mwana anoti ndanoita kunamata, but when it comes kumweya wechikwambo ka usambonoita kunamata ini kunondibatsira. Okay, kunamata ende kazhinji kacho zvinoda kushandisa munhu usiku. Kana une that problem ka wotodzidzira kusangojaira zvekuda kungorararara so because ndo pazvinonyatsoda papa kuda kushandisa pausiku. Okay, saka imi muri kuti muri kukunda nemunamato so far kuti zvomuri munhu anogara pamunamato zvinhu izvi mazaro zvakatama hazvipo, hazvisi kuuya. Kana ndambomira pamunamato zvinomboita sekuti sudurukei. And the funny part of it, Sis Melly, inini ndiri munhu anoita ndine chipo chekurota nekuratidzwa. Alright, okay. Zvandanchariva zvazvo kuti macheche emuyaya handiona chibatsiro. Unotonyatsoti pane nguva dzokuti ndanyatsopinda pamunamato ndotonyatsokuona ndakambonamata macheche emweya ndotonyatsokuona vana papa vekuchechi kana kuti maprofita kutoona munhu achitochema musodzi. Unozwa nditaura? Takateere. Kutochema musodzi kuti sometimes even nyoka chaindogona kutiona chitochema musodzi nyoka. Okay. Zviya zvokuti shamwari kuti uri kundiomesera because vanenge vaona kuti pamberi pangu apa pane chaedza chiripo, saka they will always try kuya kuda kuzodzima chiedza ichocho. Saka inini the moment yandinozotanga kupfugama ndichinamata ndinobva ndatanga manje kuvarota ndichivaratidzwa vachiita kunge vanhu vaya vari kuchema kuti iwewe hazviite kakuti uprogress, you can't progress, you know. Saka imimi kola mati munogona kurota vana baba vana papa vachichema, mogona kurota iri nyoka ichichema, ende zvinhu zvenyu zviri mune chipo chekutaridzwa, meaning to say kuti vana papa antika vanokushandisai futi in form of spiritual husbands, because vanenge vochema kakuti kuri kunamatirei kuchechi kwamunenge muchinda, mukaenda kuchechi vanokushandisai zvakare nezvamuri kureva kana kuti ivavo maprofita iwayo. Vane vamwe vanenge vatori nazvo mukupanzisa papo Sis Melly. Alright. Pane vanenge vachitori nazvo, handimukunzwa? Okay. Pane vanenge vachitori nazvo, saka ukaita munyama vakangokumaka so kana kuti vakangokuitira godo kuti uyu hafanhi kuita chakanaka, vakangokuitira godo so vanogona havakubatsire, vanogona kutokuwedzera nezvavainazvo izvozvo, votokuwedzera pamusoro pezvauinazvo izvozvo. Okay. Saka ndo pandiri kuti zvinotondishamisa, zvinotondikachamadza kuti ndinotomuka so ndichitozvibvunza kuti sorry so zveshuwa, you know, ndinotonyatsokuona kuhota achitochema musodzi kudai. Ndeyapakaipa. Saka motogarai muri pamunamato, at least mune solution zviri nani. Saka handandangofona zvangu kuti nditaure ndingobvumirana nevanhu kuti zvinhu zviriko zvinoexista is true. Alright. And mumarelationships nomamarriages zvirimo futi. Aiwa. Zvirimo zvinoexista.
All right. Okay, thank you very much kola necontribution yenyu nokuti batsirawo nekutidzisawo pamwe. Regai tunze sekuru vachataura kuti kudii panyaya yekesi yavanzwa yekutanga yemukadzi wokutanga iyi. All right, Sis Melly. Thank you. Basa. Bye. All right. Hanzi mukaenda kumunana papa nekumapostori munonogona kunowedze kwanzi vanochema anditi muona vachitouya vachida kuti vaite zvinhu zvavo anomaona saka kona at least vane chipo chekuti vanotaridzwa zvino kana usingataridzwi unenge watopinda bhisi sekuru aiwa takudzosai zvakare tati tikati titore 5 makola kawanika tinogona kukanganisai nyaya dzacho kuti munyatsodzvinzwisisa kuti zviri kufamba sei. Right, sekuru pane mukadzi wokutanga anga ari panapa anga achitaura nyaya yake yemufamily mavo mufamily mavo kuti akafigwa nababa namai mai vari vapenyu vakambozama ndofunga mazvinzwira kuti vagadzise nyaya iyi handisi kuziva kuti ndingati ispiritual husband yacho here kana kuti zvaazvimwewo pamwe mukatotibatsirawo naiye nekumubatsirawo kuti ainyatsonzwisisa kuti chingave chii ari kuti hakuna norora hakuna norogwa anenge arogwa anodzoka zvese zvinhu zvinongori bhingirichi chinhu chinovata navo chichivadi handizivi kuti chinhinga chiti chii tisanangurireiwo sekuru nekuziva kwenyu zvii zvingave zviri kuitika apa. Chekutanga muchembere chandingareva handiti ndechekuti vanhu vazhinji mudzimba umu vakabata uye musha umwe nemumwe une zvavo. Ino kana musha umwe nemumwe une zvavo kana baba vakanobata zvavakanobata handiti vakanobata vanokwanisa kushandisa vana zvakare kuti vana vanovashandisa ivo sesacrifice pane rese ravanobata. Saka hino zvakureva kuti kana washandisa mwana sechipiriso kana kuti sacrifice vana zvakureva kuti vana ava ndo wavaita submit handiti wavaita sesacrifice vana ava vasisina option nenyaya yekuti iwewe kana wavapa kune chinhu chako chawakanotora iwe kwawakanotora kuti iwe uwane upfumi kana kuti uwane mari zvakuva kuti vana ava havasisina chekubata kana kuti havasina kwekuenda sezvo iwe baba wabata raunenge wabata. Ino kana iwe sababa wabata raunenge wabata vana chatava kutarisira kuti vana vazvimirire pachavo vatsvagirise kuti chii chiri kukonzeresa zhowe mukati memba yavo kana vari vana vechisikana. Kana vari vana vechisikana chekutanga chinoitika ndechekuti chikwambo ichi kana kuti ingava chikwambo chingava ngozi handiti kana hungava uroyi pachezvavo kana godo chairo rinoita kuti vanhu vabate rakawanda maringe neraramo yemhuri. Mumwe anokwanisa kuuya obva ati ayo iye akabata chikwambo kana akabata chikwambo ichi chakamukadzi. Saka sekuru muri kuti imimi spiritual husband chikwambo ndozvamuri kutaura. Chinokwanisa kuva chikwambo, chinokwanisa kuva ngozi, chinokwanisa kuva zvinhu zvakasiyana siyana. Okay, all right. Asi zvizhinji zvacho zvinowanikwa chikwambo nanditi asi kana chiti chikwambo chinenge chichida mudzimai yekuti icho pachinenge chisina zvokuita chinokwanisa kushandisa mudzimai. Hino mudzimai hachikwanisi kutora mudzimai asiri weropa weuyo akachitsvaga saka chinokwanisa kutora mudzimai weuyo ari pedo handiti zvichireva kuti ari pedo ndeuyo kaweropa kana chatora uyo ari pedo chava kutora weropa chatora weropa chava kumuita mudzimai. Ndosaka muchizoona vazhinji vanochema kuti aiwa ndiri kumuka dzimwe nguva ndinenge ndine unyoro pandinomuka kana kuti pada pandinomuka zvakare ndinomuka ndichizwa kuneta asi ndasangana nemunhurume wandinenge ndasangana naye. Uyezve chikwambo ichi kana chichiuya kumunhu kana kuti ngozi zvakare ichiuya kumunhu inouya yakapfeka fesi yemunhu wekuti uyu anozivikanwa neweropa uyo handiti
Okay. Kana chazivikanwa weropa zvakureva kuti weropa ndiye avakubatwa. Handiti. Kana vabata weropa uyu vakuuya nehuso huri pedo, ingava shamwari yepedyo, ingava boyfriend, ingava girlfriend, asi ndo vavanoshandisa. Kana shamwari, ingava bamunini, ingava sekuru, kana ani zvake, ndo vavanotora voisa pedo. Vobva vauya vobva vavata ndiyo, pavanovata ndiyo paya zvinhu zvinobva zvatominama. Iwe paunoona fesi iya iri familia unongoti aiwa ndiri kuziva, pada iwe utone ruchiva pamunhu iyeye wausangana naye pabonde. Wasangana naye uchabvuma nekuti munhu wekuziva, uyezve munhu wekuti waunochiva. So meaning to say kuti vanhu vakawanda vanorota kana kuti vanoona vachirara nemamwe vanhu vanenge vane achiti maybe ndarota ndavata napamunini kana kuti ndavata nehanzvadzi yangu kana kuti ndavata nemukomana panext door, munhu weiyeye ane fesi ashandiswa haasiri iye angachirara naye, munhu atoshanda fesi yake yashandiswawo kuti arare nemunhu angozvionesa kumunhu. Ndizvozvo vamwe vanosangana nenyoka zvakare. Alright. Nyoka iyo inenge chikwambo. Ndicho chikwambo chacho chinenge chauya, chinouya chobva chapfeka fesi kana huso hwemumwe munhu wamunoziva imi kuti kana akuendera pedo zvakureva kuti ucharambe nekuti munhu waunoziva kana kuti munhu waunochiva. Baba kungoti kana ari munhu wekuziva ko ndadini ndadi ndangovhuma zvangu ndoenda pabonde naye. Kana waenda pabonde naye ndobva zvinotangira ipapo. Saka ndo zvizhinji zvinosangana nevanhu. So pakesi yemusikana wekutanga yemukadzi wokutanga auya pano uyo ukuti haana kuroorwa, bhudhi vake vane 43 vakamboita mukadzi akavaramba, vanoroorwa vachidzoka mufamily vachidaro vachirota vachidii vachidaro. Saka dambudziko rakafanana neirori iri nawo vanoti vafamba vanzwa vabereki vakasvika pakufa pasina kana solution yawanikwa vachingotenderera vachingofamba. Handizivo panogona kubatsirika sei apa naisekuru, because yo kana vari ndofunga averenga vanhu 7 kana sakanganisi kana 5 mufamily vese vakangoungana pamba, hakuna unorogwa. Panozoitwa sei baba? Panaurwa yake yataura chekutanga kandabata ndechekuti anorota vari baba munini, ndizvo handiti? Ndizvozvo. Baba munini vanomirira baba. Alright. Handiti? Kana baba munini vakamirira baba, handiti? Vakududzira kuti ava ndivo vakasirwa zvizhinji mumhuri umu. Okay. Kana vava kuuya vari baba munini zvichireva kuti baba munini patova neyatinoti question mark. Alright. Kana paya nequestion mark ndeye kuti baba munini sei pauya huso hwababa munini. Pada baba munini ava vanodzoka vouya vozvininipisa pamberi pevana vachiti ini ndini ndakakuchengetedzai kana kuti ini ndini ndakakusirwai. Saka ivo vava kuona kunge ndivo vava baba vemusha, vava kutora vana vava kuita vadzimai, vava kuti ini ndiri kuchengetedza vana. Ndosaka maona kekutanga vataura vakati hanzvadzi dzangu hazina kuroora, uyezve vanosisi vava havana kuroora. Pane vanhu imbomirei kufona kana tina sekuru paline manje mukafona muri kudropesa makoza sekuru nai. Imbomirei kufona please. Yes Eve. Hello. Sorry sekuru pane munhu angachifona iwe baba saka ya dropa call yeni. Hino ndanga ndichiti kana mumusha makabatiwa chinhu chandinokwanisa kuti ndibatsire vazukuru vazhinji ava vari kuchema nenhau yespiritual husband pada vachadzoka kwamuri vachikudzai kuti aiwa zviya zvatakaudzwa nesekuru shoko zvakashanda. Kune dare zvivheri mana vedu ndiri kuti vanhu imbomireiwo kufona please.
dare ratinoti shonganyika kwedu kuchivanhu. Shonganyika unotora magodo matatu. Terai solution. Mire batai makadar sekuru. Guys, muri kupiwa solution free of charge. Sekuru havana kuya pano kuchaja munhu mari. Havasi kutora mari yemunhu. Anditi vari kungoda kungokubatsirai. Anditi kune vari kusangana neizvi zvespiritual husband icho siku. Vari kukupai solution yekuti kana wasangana nazvo zvaunogona kuita unogona kudai. Saka chitorai recipe. Chimbomirei kufona. Anditika vari kubatsira. Hakuna munhu ari kutorerwa send rake pano. Hakuna munhu ari kudyirwa kana sendi pano. Andi sekutangwa kumbira kuti vauya kuzodzidzisa nezvazvo kuti zvinofamba sei. Anti mazviona. Saka imi zvamunoita imbomirai kufona. Torai recipe. Anti maona. Torai recipe yanzi muzodzoka muchitestifya pano kuti zvakataurwa nasekuru vave kumbouya pano zvakatishandira kana kuti hazvina kushanda. Anditika saka torai recipe mirai kufona because mukafona muri kudonza sekuru pafoni pavari. Enderei mberi sekuru. Ndataura ndikati chekutanga. Kune dare redu ratinoziva kuchivanhu rinonzi shonganyika. Vanhu vachatora magodo matatu. Alright. Emunyu wemagodo. Okay, magodo matatu esalt. Wemagodo. Vachatora modzi dzitatu dzemalemon. Modzi nhatu dzemalemon. Modzi nhatu dzemagodo esalt. Modzi nhatu dzemagodo modzi yemalemon. Haikona kuzontora 7 iwai 3. Right, enderai mberi. Wotora kachira kachena kana kuti cotton. Cotton wu kana kajira kachena. Watora kajira aka ndeti. Uchatora bute. Bute kune mhando mbiri dzebute handiti dzefodya. Kune rematare kune rehondo. Asi kukurudzira kuti vanhu vashandise bute rehondo. Alright. Saka rehondo ndio rakaita sei difference remabute iri riri papi? Musiyano uri pakati pefodya idzi ndewekuti rematare ibute rinenge rakabikiwa. Rehondo ibute rinenge riri mbishi. Matare ibute rinenge rabikwa handiti rinenge rakasvibira. Okay. Rehondo zvakaya rinenge rakacheneruka. Saka rakacheneruka nderehondo, rakasvibira nderematare. Okay. Alright. Atora mabute rake asi kana asina anokwanisa kushandisa iro rematare. Asi ndinokurudzira nekuti iyi hondo iri kurwiswa, ihondo iri kudzoserwa kune avo vari kuzama kubata rakaipa pamusoro peraramo ravo. Handiti. Saka hino kana kushandisa bute rehondo uri kusimudza hondo kana kuti uri kuzvivhika. Nava vari kusaidira hondo mukati menyama yako. Uchatora bute iri worisanganisa nemunyu wemagodo, worisanganisa nemhodzi dzemalemoni dzatareva dziya. Munhu anotsvaga mukaka unodziya, ufanira kunge uchidisa zvawo mukaka unodziya waachanyika kotoni iya kana kuti chira chiya. Handiti. Achinyika anofanira kuchipfeka kusika rudzi yake. Alright. Asi tinokurudzira kuti vanhu pavanenge vava kuita dare iri handiti ngavariite dare iri kubata, nekuti vakariita rakajeka zuva vanonzwa kupera simba, vanonzwa kurukutika, nekuti apa panenge pachirwisa hondo. Saka nyama dzinokwanisa kuva dzinodzi. Alright. Okay. Hino vatora vakapfeka, ndinokurudzira kuti kana iri vashandisa fodya yehondo ngavaripfeke panguva dza12 manheru usiku pakati pavo. Alright. Zvino kana uchivatana 9 naisekuru paunozomuka uchiti ndopfeka na12 unenge usati watovatwa nechinhu iche. Ndo zvandati ndinokurudzira kuti avo vanokwanisa ngavaite dare iri na12. Alright.
pakati peusiku handiti asiwo havo kana vakavatoona naina hazvina mhaka vanokwanisa kupfeka nekuti uchatarisa kuti pamuchaita dare iri handiti chinhu chiya pachajaira kuti chinouya zuva nezuva kana kuti usiku neusiku chichizama kuda kuvaka bonde newe pachinozama kuda kuvaka bonde newe paya chinosvika pakachekuti chinosvika chichibondera pachinosvika chichibondera hachisi kungobondera bedzi asi chiri kusvika chichibviswa nekuti fodya yedu yechivanhu ine simba chasvika chichirwiswa pachinenge charwa paya ndo panotanga hondo yese iri kuzvira kuna achituma hino kana icho chikwambo kana kuti ngozi yacho yasvika yasangana nehondo charwiswa handiti pachinenge charwiswa paichichaia mupolisi choti iwewe kuuyiwa ndisiya ndichienda apa sei ini ndiri kurwiswa saka izvi vanhu vanoita mazuva matatu bedzi vanokwanisawo zvavo vakasununguka nekuti havasi vazhinji vese vanotenda muchivanhu asi paona kuti dambudziko iri ravashungurudza kwenguva refu vachaitawo dare iri vachiona kuti aiwa Sis Melly pane ramakatiratidza kuti tiende kuna sekuru soko kana rakarehwa nasekuru soko riya takariita ende zvinhu zviya ndauya zvakare. Right. Ndanyora pasi kuitira kuti ndigopota ndichivarangaridza vaya vanouya kwandiri vachiti kwai nhamba ini ndokupai resipi yandanyora pasi. Ndanyora pasi resipi modzi 3 dzamalemoni, magodo 3 emunyu wemagodo ya magodo acho 3 kwete kuzonotora mapaketi 3 esalt, magodo 3 anditika, and then chijira white kana kuti cotton wool anditi wosanganisa anditika woisa cotton wool kana mukajira wonyika mu fresh milk muyambiya then wopfeka anditika nebute wosanganisa andika butere hondo anzi butere hondo rakaita ndo rakasvibira butere hondo anzi rakasvibira ikaenda ndatokanga manyora butere hondo anditi kwai ndo rakati svibirei ndo zvakasvibira asi ari kurudzira kuti uzviite zvinhu izvi na 12 usiku wakurara kuita kuti chinhu chechandi obviously ndo pachinenge chajaira kuti chakuuya chowana wakadiwo kwai uchirwirwa wakashongedzeka ipapapa chowana wakadiwo wakapfeka bulletproof andimaona asi kana uchivata earlier than that still hanzi ita izvozvo andimaona muzodzokaone hanzi mukaka uri womo kwete unopisa uri womo ungonyika kudai wopfeka andimazviona 3 days chete mazuva 3 chete kuita kuti mugozo muzodzokawo muchitiudza right but zvisinei sekurapa ndine muvhunzo nokuti kuri kunzi varume vanowanda vataone vakadzi vezvikwambo izvi saka varume vanodii vanopfekera pai kotoni inenge ine bute nemhodzi nesolti chekutanga handiti chandichareva ndechekuti dare revadzimai nedare revarume rinogona kunge rakasiyana ino kana matara akasiyana ndadzoka ndareva ndikati handisi bedzi ndaurwa yekuti chikwambo kana kuti ngozi kunodzoka kuita nhaurwa yeshavi zvakare kunyanya vaya vanodada vachiti ndine shavire njuzu kune njuzu dzinouya zvakare vari varume vanouya ari mashavi anouya achigara pavakadzi kana pavarume vachiti uyu ndewangu vauya kudaro ndosaka muchizoona madzimai mazhinji kune madzimai ekutoti vanokwanisa kuva vanosema varume kuti murume wega wega auya vanenge vachimusema nenyaya yekuti ivo vakagarwa neshavi remunhurume kana shavi renjuzu asi iri njuzu yechirume hino kana wagarwa neapa iwe pachezvako ukati wamurume pava kutonetsa kuti uwane anourora kana uwane wekugarisana naye pasi nenhaurwa yekuti iwe pachezvako utore nemurume akamirira ivepo uyezve ushavira uri kutungamidza kumberi
uyezve ndoshavirawo kuti adzungu naro uchifamba uchidada naro kuti ndine njuzu. Asi injuzu ndo njuzu yekutanga yakabata dumbu rako kuti usazvara, ndo njuzu zvakare yakabata pfuma yako kuti usabata pfuma, nenyaya yekuti iyo iri kuti imboda bvuma kuti ine ndine murume wako. Okay, sekuru, hold on. Mira ipapo. Saka muri kutaura kuti kune vamwe vanhu vanofamba vachipembedza kuti tine njuzu. Asi dzisiri njuzu idzi dzatinenge tichiona idzi. Injuzu dzakatoipa dzezvikwambo. Ndozvamuri kutaura kuti njuzu idzi hadzikupi murume, hadzikupi mbereko, hadzikupi upfumi. Ingori njuzu inotokushungurudza asi munhu anenge achiti ndine njuzu. Ndozvamuri kureva. Asi hatingati njuzu yechikwambo. Nekuti njuzu iyi inokwezvewa. Okay. Inongokwezvewa neunhu hwako iwe pache zvako, nekuti mukatarisa ndopaya patareva tikati mhando dzenjuzu dzakasiyana-siyana. Kune vazungu vakangoona kuti apa ndinokodzera kuva ndinoendapo, vakasvika apa havana kudaniwa nevedzinza, havana kudaniwa nani, asi vanongosvika vogara ipapo. Iwewe nenhau yekuti hunhu hwako ndo hunokwezva shaviriya riyandi. Kana wakwezva shaviriya rinogara pauri, kana ragara pauri iwewe pawakuzviudza kuti inini varume ndakavamaka. Kana watanga kumaka varume zvako reva kuti murume wagara utori naye zvakare. Ndopakuya dambudziko manje, nekuti shaviri rava kutoti ini ndawana mudzimai. Ndosaka makona vamwe madzimai vanotaura kuti murume wangu ndinomusema, nenyaya yekuti murume vanaye zvakare kudhara, akatouya ari kutoti ini ndinaye mudzimai wangu. Iwo wofamba uchipembedza vanhu uchivaudza kuti aini varume handivadi, varume vanonetsa, varume zvakadai, asi kuri kurisimbisa kuti rizive kuti aiwa ini varume handivadi nekuti wakundinaye. Tiri kudzidza guys. Amene kana musiri muri kusarira kumasure madhonkopu uko kana muriko, ini ndiri kufamba nasekuru straight ndiri kudzidza zvakawanda pano. Enderai mberi sekuru, takateerera apa panyaya yenjuzu apa because hatichazivi mazuva ano vanhu vanongoitwa unongona munhu wese angove nenjuzu, munhu wese angove nenjuzu, munhu wese angove nenjuzu. Saka zvakutinetsa isi kuti izo njuzu dzacho dzakuna kungobata vanhu vose zviri kufamba seiko. Anoona, asi guys chiteererai munzwe seku zvakutaura kuti kune dzimwe njuzu dzinenge dzisina kumira zvakanaka, dzinenge dziri mukati menyu, dzekuti munenge muchizviudza moga kuti mune njuzu because munenge muchifila kuti mune njuzu, asi mune zvinhu zvinenge zviri mamuri. Njuzu kutaura kukuita sekuru, kana ndavabata zvakanaka matauro avari kuita, vakuita sekuti njuzu chaiyo haitadzisi kuitira zvinhu zvakanaka, haitadzisi kuita zvinhu zvakanaka, but ukaona kuita zvinhu zvakaipa uchishaya zvinhu zvakanakawo uchizviti une njuzu, then ipapa panofanike pane shaviro wakapembedza chauchunhu chawakapembedza kuti ndine njuzu, chikatora mukana iwoyo kuti right wataura kuti ini ndiripo, saka ndakugarira pano. Andimaona, saka nevarume chaivo uchavasema kana ndateerera zvakanaka sekuru matauro avaita. Enderai mberi henyu sekuru. Saka zvandandichitaura pamushembere ndezvekuti vanhu mazuva ano vava kudzuka, kunyanya vadzimai vanozviti vakatsvuka, ndo vava kungoti vakangofamba vakuzviti ndine njuzu. Sekuru vakutsika mugadheni revanhu mukuti vakadzi vatsvuku ndo vamuri kuti motsika magadheni edu. Saka mukadzi sitakutenda kuti njuzu itema, ava vakadzi vatsvuku chimbomirai masrei queen. Enderai henyu mberi sekuru. Kuti wese atsvuka ava nenjuzu here, nekuti pane musiyano wemunhu ane njuzu wetambudzo ane shavire dona, handiti kana kuti vazungu. Hino kana ane njuzu ikadanwa inodzoka yoreva painenge yadanwa kuti aiwa ngaive ireve kana maenda kumadziva muchiita matare inouya yoreva.
asi ava veshavi redona ringori ushavi zvaro ndanditi rine utsanana asi rine utsanana kudaro ishavi rinosema ndosaka muchiona vadzimai vazhinji vava kuchema kuti inini ndikavaita mimba ndinosema mimba yangu yandinenge ndakatakura. Makamboona kupi shavi rekuti unosema iwewe mwana wako mbereko yako yawakatakura iwewe 9 months worisema kuti umuyamwise unenge uchitosema unenge uchitotaiwa komazamu angu akazorembera kana chini changu mukaka unondinhuhwira handiti ndo zvimwe zvezvinhu zvatiri kusangana nazvo zviri kukunza madzudzo kumadzimai mazhinji udzoka wochema woti ko zvinyi zviri kuitika. Inyaya yekuti shaviri harina kugadziriswa, rinoda kunzverwa, ranzverwa rosesekedzwa dare racho kuti rionekwa kuti saka apa panogadziriswa sei, nekuti vanhu vese nenhau yekuti pada ndingataura mashoko ekuti vazhinji vava kuita dzungu kumhanya kungoti ukanzwa munhu wese adetsera angava wechipostori angongotsvuku kana kuti angava wechivanhu wava kungonzwa kuti akataura kuti ini tinodetsera wava kutongoti nako wasvika ikoko obva wanzi tenga zvakati nekuti munhu wese ava kuziva kuti kana iri haachazive manje kuti juzu here, muzungu here, idona here, itsungunu here kana kuti chini. Wava kungoti chete chaunoziva zvakangonzi vekumadziva wava kuziva kuti kunodiwa waini, kunodiwa mazai nemukaka. tiri kuona manhingiri mawaini, mabhisikitsi, maraisi, zvichipiwa njuzu. Saka tine chida kunyatsonzwisisa hedu kuti zvinofamba sei. Ngavamboita nenhau iya yekuti vanhu vese vakoti ndanzi ndine njuzu, ndaakutungamidza, ndaakuenda, ndaakunosesekedza dare remanjuzu, ndaakutoenda kurwizi kana ndaakuenda kumadziva. Vamwe vacho mamwe madziva havari kuenda, vari kuenda kumasuweji kwavari kuenda uko, kuya kuna nawotafozu kwavari kuenda uko vachienda vachinogezesa njuzu dzavo. Handizivi kuti njuzu inogezeswa kumasuweji injuzu yakadini muchemberi. Ndodzoka ndobvunza vanhu vazhinji ivavo, nekuti ndakatarisa apa vazhinji vakaendapo, uyezve pavakaenda ikoko zvinhu zvavo zvikadzoka zvooma kubva ipapo. Ingori nhau yekuti chekutanga mashora njuzu yenyu maigezesa masuweji. Chepiri ndechekuti hamuna kuudza vedzidzani kwenyu kuti isu tava kumbopembedza shavi renjuzu rigere patiri, nekuti njuzu haina kuya njuzu yakadanwa nevedzidza veropa rekwako. Ivo raakudzoka raakunzi nevamwe madhimoni. Ndisingazive kuti ava vese vava kudzoka vava kutaura kuti vemadzinza ava vatinofamba navo, kana kuti vana sekuru kana kuti vana tatekuru vanofamba nezuva nenguva, misi nenguva, vachitiratidza kuti apa pauri kuenda napo panobaya, kana apa pauri kuenda napo hapana kunaka, vagova vaipi pakare, ndo chekutanga. Handiti asi kuna mumwe anonamata anoenda anonokwira kuna Eliya naGabhirieri, asi havana kana ropa naye. Handiti haisiwo hainhaurwa yatati kutaure nezvayo, asi ngavambonamatawo jaya raMariya Musandi tigoona kuti zvinosvika kupi, vambosiya nzira idzi dzedu dzechivanhu dzatakatanga nadzo kubva pasi chigare titange. Apa matsika mugadheni mangu sekuru, vatotsika mangu chaivo mugadheni, ndo pamatsika, kwete mumwe munhu mangu chaivo ndo pamapfuura namo mugadheni mangu kuti imboitai munamate henyu vana vaMariya ivavo tigozoona kuti muchasvika kupi. Acha nhasi anosara hamene hake, nhasi tiri kubatwa tese guys, tiri kubatwa tese. Right, ende mataura imwe point yandifadza mati mirai sekuru, mataura imwe point yandabata yandifadza yamati mimi hunu
panyaya dzeunhu apa manjuzu imi munoti manjuzu kwanzi unhu hwenyu unhu. Saka isusu vanhu vese munosviti mune manjuzu imi tichange tichiongorora tichiona nokuti kwanzi unhu hunokaunta. Kana une njuzu chaidzo unhu hwako hunotaridza kuti uri munhu anoshandiswa nechi anenge ari kumanjuzu cheko chaiko apa. Handiti maona. Enderai henyu mberi sekuru. Saka iwe jaya ramai Mariam Zandeta tisiye. Handiti ndimwe zuva zvaro. Asi chekutanga chandichataura muchembere ndechekuti njuzu dzakasiyana-siyana. Kune njuzu dzakanaka. Asi njuzu dzakanaka dzinofamba nenjuzu dzakaipa zvakare. Alright. Pane chakanaka pane chakaipa. Handiti. Hino ndo patinotarisa kune vamwe vanofarira vakati inini njuzu yangu ndeye pingi, njuzu yangu inini ndeye silver, njuzu yangu ndeye chakati handiti. Njuzu imwe neimwe inouya ichireva zvainoda, uyezve inouya ichireva micheka yainoda. Handiti. Yauya ichireva zvainoda. Tobvunza vanhu tikati ko imimi munomhanya muchiti nyangwe vechipfambi vanoenda vobvositi tine manjuzu. Asi njuzu yakatukamira ikoko iri kungokwezva varume ka. Iri kukwezva varume. Varume ava vari kuuya. John ane mhepo dzekumusha kwawo dziri kumutera nezvikwambo zvekumusha kwawo dziri kumutera wavata naye. Peter ane mhepo dzekumusha kwawo dzevaira soko dzaainadzo dziri kuuya wavata naye. Uyo James uyo ari kuuya ane mhepo dzake dzevaira tembo dziri kumumotera wavata naye. Handiti. Dzese dziri kuuya pauri iwewo futi. Chika. Kune mhepo dzako dzekwana Sheka dziri kumumotera nezvikwambo zvako. Ino wavata nawo pese vari vatatu. Wasangana nemadzodzi mangani manje apinda pese mukati mako. Asara imomo. Wozvibvunza iwe pfungwa dzako kuti iwe hongu kuri kubvunza kuti handina mamwe maitiro kana mashaviro andingaita ukwati, asi chandinokwanisa kuita kushandisa pakati pemakumbo. Asi chimbwadiwa kutanga kugadzisa chivanhu chako wambokumbira kune vekwako kuti aiwa hongu ndinoziva kuti imimi vedzinza rekwangu muriko, madi mandigadzirirewo nzira yangu kuti ndifambe mune manake, kuti pose pandichatsika pandatsika ndo pamuchatsika. Handiti. Uyezve pamatsika imi ndo pandichatsika. Chamabata ndo chandichabata. Handiti. Ino kana vafamba pavafamba iwo kafamba zvoro vati aiwa pakachenaka. Asi iwewe unongoita zvinhu zvako nenyaya yekuti ukaona kuti Francis aita zvaaita apembedza juzi yake zvake zvafamba. Apembedza juzi yepingi iwe waakuda kuuyawo. Ndopotopesana ipapo toti zvimwe zvinhu zvamakupembedza ndizvo ndozvaakudzoka nemadzidzo mukati meupenyu hwenyu. Saka ndozvega zvandingakwanise kureva pane ino nguva muchembere ndichiudza vazukuru vangu avo vanodada kuti aiwa isi tine njuzu. Zvimwe zvamuri kufara nazvo muchiti injuzu. Amwe madzvinyu nezvidhanana muchiti aiwa muri kupembedza madzvinyu. Saka ngatipangwarire ipapo. Vakawanda zvavo sekuru vacho vadzoka vaita vechidiki zvavo. Havana hatingati ndinoziva zvose. Asi mukutaura kwangu ndipo kuti ndinoda kungopoya mbiro kune avo vari kumhanya kuda kutungamidza manjuzu. Vachiti ndine njuzu. Haungoende kumberi wongoti ndapembedza njuzu usina kusuma kune vekwako nekuti ndo vakaidana njuzu iyoyo. Wamhanya waenda zvinhu zvasunga. Wava kupfuma sahwira uyo nekuti masahwira amazuva ano akuda mari ka. Ava kungoti akangoona mutsvuku haana darera anopanda anongoti njuzu dzenyu ngadzigadziriswe. Ko adi kumbotarisa mudzimu wekwako. Adi kumbotarisawo mamwe mashave asingatarise muchuzu bedzi.
uyezve ava vanozviti vane manjusu ndo vacho vanenge vaine homwe yakatefera inenge yakasimba. Munotoenda henyu muchionekera kumadzisahura aya muchivaratidza kuti aiwa upfumi ndinawo. Ndopavanokupetai ipapo. Vakupetai modzoka mochema moti zvinhu zvangu hazisi kufamba inyaya yekuti iwe hauna ruzivo rwakakwana, wakangomhanya kungopinda mune zvausingazivi. Wamhanya kupinda mune zvausingazive moya waakuchema uchiti aiwa n'anga dzakaoma kana kuti vana sekuru vakaoma. Kwete, asi gona kuzvinipisa. Usamhanya kuda kuti aiwa sekuru zvinhu zvangu zvikafamba ndokutengerai chakati, sekuru zvinhu zvangu zvikafamba ndokuitai chakati. Ndopaunofira ipapo, tsoro yacho inobva yatofa. Nenyaya yekuti mava kunyanya dzungu muzvinhu zvenyu zvamunoita. Ndinodzoka zvakare ndotaura ndoti ndiri sekuru hangu wechidiki. Ndiri sekuru wechidiki handina kuda kuzvida zvekuva ndiri sekuru izvi. Ndaitoore zvangu zvandaitawo zvanga zvakanaka zvisingaiti. Asi kuuya kunoku kumatare ndichipanda matare inhau yokuti zvinhu zvandakanzi ndive ndinoita ndigobatsirawo avo vasina zivo. Handiti ndigovapo pundudzo vayambuke. Vakayambukawo mune ramangwana vachandiyambutsawo. Handiti hazvina mhaka kuti munhu angava achinzi ari mhiri kwemakungwa kupi nekupi, asi vanhu vanobatsirikana. Okay, so sekundoda kubvunza mubvunzo wani, pane zvinhu zvamataura mati tsungunu or something. Tsungunu chii? Tsungunu ishavi renjuzu zvakare, asi shavi renjuzu iri ishavi renjuzu rekuti rine mutumbi kumusoro, ine mutumbi wemunhu asi kuzasi uku inenge iri nyoka. Ndo inoshandiswa nevaya vazhinji vanoita zvibochu kuvaya. Uyezve tsungunu inofamba nechinamato, nekuti ndiyo inoda zvekunamata nendimi zvisingaiti pane rose rarinopanda. Okay, saka vanhu vengotsvuku vanoshandisa njusu. Okay, vanoshandisa njusu, asi iyi pachirungu ndo yamunoti meme inenge iri njusu. Okay, right. Kusatoziva saka vanoshandisa iyoyo yacho inonzi ntsungunu iyoyo. Okay, right. Ndosaka mukataridza ndo inouraya vanhu, nokuti vanda zvokuuraya kavaya vaya vanouraya vanhu, ndo inouraya vanhu iyoyi. Ine ukasha. Tsungunu ukasha hwainawo hwakafanana nevanhu vane njuzu dzinoshandisa mucheka wesilva. Okay, vanhu vane mucheka wesilva, zvino vanhu vacho mazuva ano katichaoni mucheka 1 tinogona kuona 5 pamunhu 1, toona silver, toona gold, toona red, toona pink, toona yellow, hatichatozivi kuti zviri kufamba sei. Rega nditaure ndikati tsungunu inoshandisa mucheka muviri. Inoshandisa mucheka wenhundurwa. Nhundurwa tinenge tichireva mucheka weyellow. Nemucheka mutsvuku wered. And saka muchiona vanhu vetsvuku kune vanoshandisa yellow inenge ine lining yered, kana kuti yered inenge ine yellow. Ndo avo vanenge vachiita matare etsungunu. Okay, alright. Chai, muri kuzvinzwa kana moenda kungotsvuku kumoziva kuti muri kuenda kuukasha. Handi mazvinzwa vanoenda kuvacheche ngotsvuku mazvinzwa kuti kwai zvine ukasha zvinhu izvi handi manzwa. Kozoti kune ameno ikoko. Right, ndoda kubvunza sekuru, kune njuzu inodya ivhu? Inodya ivhu? Ivhu rakaita zero. Ivhu rinotengesa kumarengiriya, rinotengesa kuvanhukadzi ravanodya riya. Pane mumwe munhu akambotiudza kuti kwai ivhu ramuri kuita muchidya iri kwai kune njusu ino kudii. Handakunda kunyanza kuzvihwisisa zvinhu zvazvo zvaakataura hake, asi akataura. Saka ndinotobvunzawo pano kuti kune njusu inodya vhu kana kuti vanhu vakadzi vanodya vhu vaya zvine chekuita here nemajusu kana kuti nechii, kana kuti kungorifarirawo dhaka sekufarira kuita vanhu fodya doro nezvimwe zvinhu zvakadaro.
inangu muchembere kureva kwandaita ndati handingazive zvose asi handisati ndasangana hangu nenjuzu inofarira kudya ivhu. Maita basa magonesa chaizvo papapa matotiudzawo pada vanodzivawo havo vachauya vachireva kuti aiwa kana vanodya ivhu vanodyira ivhu zvakati asi ini sepero vangu ndinoziva kuti aiwa vakazvitakura ndovega vanodya chi vanodya ivhu. Ino kana wakuita addict handizozivi zvangu ipapo. Alright, because pane munhu tatangoti wisi, and then pane question yauya pana pari kubvunzwa nemunhu hanzi Sis Melly, please ask sekuru kuti munhu anokwanisa kusvikirwa ari paFacebook here achirekodwa maziviro sekuru abva asakasana apedza kuendeka question hanzi achirekodwa semaziviro enyu maziviro enyu wenyu. Muchembere maziviro andinoita ndeyekuti mudzimu handiti mudzimu yandinozivawo ini sempera soko ndeyekuti haufarire zvinhu zvakaita sana foni zvedu zvembozharunharezvo inototi izvi handizvide nekuti mudzimu haizivi zvana mbozharunhare. Alright. Ino kana wakuuya uchiti ndirekode mudzimu panenge pane question mark ipapo. Alright. Okay. Mudzimu unotore recording. Unenge uri up to date. Ndewe chirungu? Ndewe chirungu. Alright. Alright, aiwa. Tanzwa zvakawanda sekuru muchiripo ipapo regai tinzwe vamwe tidzokere kutopic yedu. Munozva zvinoitika kazhinji kachona tinogona kuya netopic yedu takanangana tichidosa nezvakati zvongochinja in the process, we go with the flow. Anditika sekuru vatizobuda vakapinda muchikwambo vakapinda munyaya dzenjuzu handiti topic yedu yanga iri yemaspiritual husbands handitika, and I think sekuru vataura nyaya yemaspiritual husbands kuti kune vese vari kunesikana nemaspiritual husbands handi kwaiko zvino recipe yandiri kupai imbodai mudai handika mugozodzoka pano muchitaura kuti muchiri kusangana nazvo here kana kuti zvino zvinenge zvapera. Paita mubvunzo wokuti hanzi kajira kana tikotonuya mataura inochinjwa here pa3 days apa kana kuti inenge chingori same jira iroro kana kuti same cotton ongu vanokwanisa kuchinja vanokwanisa kuchinja. Alright, saka hanzi munochinja right. Muri ipapo regai titore vamwe macallers ari kuda kutaura maexperiences avo enyaya yenhingirikiri inonzi yemaspiritual husbands kana zvavanoda kubvunza ndisavharira vanhu panze vakwanise kubvunza mukwanise kuvadavira gaindise nhamba. Kuda kuti vanhu vakwanise kudii kukubvunzai. Right, namba yekuti mufone guys vari kuda kufona iyo namba iyo ndaisa apa namba yandapina kunoda kubvunza sekuru pamusoro spiritual husband spiritual wife handitika iyo namba iyo nakwai tichapo here namba yasekuru handina namba yasekuru yandiri kukupa ini nokuti sekuru vaya kuzodzidzisa havana kuuya kuti ndoda kuzorapa vanhu havana kutondiudza zvokuti vanorapa sekuru havana kumbobvera vandiudza zvokuti vanorapa ene handatombovabvunzawo zvese izvozvo inde hangoti yai mutitsanangurira sekuru tinokumbirawo muye kuzotitsanangurira panyaya yemaspiritual husband zvinhu zvamakuda nhamba dzasekuru maakudzidii sekuru havana mboti uyai ndirape vanhu havana mboti uyai kunoti tatiwai kuzotidzidzisa tidzidze tiri kudzidza pano handitika so handizi kuti nhamba yasekuru yomoda imi makuidii nhamba yasekuru hanimaona saka nhamba ndapinapo ndo nhamba dzamuri kufona chete idzo usafona kune dzimwe nhamba because rimwe line pana sekuru handika South African nhamba iyo fona ipapo une mubvunzo uri kurerekera kuspiritual husband kana kuti kuspiritual wife handika vasati vaidonha sekuru chifonai keozi kuti une mubvunzo uyo mubvunzo iyo nhamba iyo chifonai nhamba ndakupai iyo nhamba iyi chifonai mubvunze tinzwe kuti sekuru vanokubatsira vachiti kudii vataura kuti sekuru chii ine handitovazivi because sekuru sanambona picture yavo ndinongoona chisavaposta zvandakudza vasati vaya pano kuti indinongoona chizvinyorera vachingotsiura vamwewo machembere vachitsiurawo vamwe vana sekuru vachingonyora zvimaposti avo handimaona ndo panaingovafolowawo ndichingovaonawo paFacebook apa vanongozvinyorera zvinhu zvavo inde havana kana profile picture
handivazivi chero kuwhatsapp havana kana profile picture ini handivazivi anomaona ndobva nangototaura nesu rikasekuru ndinokumbira kutaura nemi kuti mudzidziseochi nenyaya yemaspiritual husbands tonoti zvinofambiswa sei zvinoitwa sei asi zonjushu dzacho dzada kuisa foni dzangu panapa zviri kufamba sei right regai titore kola wedu wekutanga ari kufona utinzo tada kubvunza kuti chii kola hello +43 hello hello maswera sei vakadzi vanopfuta fodya chii chinoita kuti vapfute fodya induzo yakamira sei kana kuti spirit yakamira sei imi mamusi kuda kubvunza zvemaspiritual husband okay vari kubvunza kuti sekuru vari kubvunza ranzi vakadzi vanosvita bute fodya yepi yacho bute here kana kuti cigarette fodya cigarette cheche allright hanzi kune vakadzi vanosvita masigarettes hanzi injuzu yakamira sei tokumbira kuziva panyaya yevakadzi vanosvita masigarettes kuti njuzu yacho yakamira sei chekutanga ndinoti kune vanosvuta masigarettes handiti juzu dzedu idzi handiti dzatinoziva juzu dzinouya dzechirungu idzi dzinouya dzichida menthol masigarettes ane menthol dzechirungu idzi dzinodzoka dzoda masigarettes ane menthol allright saka ndosaka muchiona vakadzi vazhinji vangava vatsvuku vaya vatamboreva vaya handiti kune vamwe vanenge vachitofarira kuputa everest roxbury kana pacific breeze nanadaniel ndo njuzu dzimwe dzinofamba nevamwe idzodzo dzinenge dzichiputa fodya yedu allright right I hope kola wapinturwa kuti vanenge vachida iyo menthol inenge iri mukati momo vana everest ivava ndo vana pacific zvinenge zviri mukati momo hanzi kune njuzi iyoyo inenge ichida zvinhu zvakadaro I hope wapindurwa right can we have a second caller please kana aripo second caller please aripo anga chifona apa please fona itinzwe kuti zvinenge mibvunzo yenyu yakamira sei hanzi modzi dzipi taisa recipe 1 modzi dzamalemoni nhatu modzi dzamalemoni guys imi munononokawo kubata imi modzi dzamalemoni nhatu modzi dzamalemoni yakona kuzotora lemoni rose woda kupfekera lemoni rose unoita kenza kwai modzi nhatu modzi chete right regai tintore kola number 2 hello kola +27 hello +27 hello network yake iri kuita ichitinetsei +27 hello allright kuti munhu anodii hatina kukunzwa dzokorodza zvakati zvekuti munhu anogeza nebute zvinobetsera chii okay right uyo mubvunzo sekuru hanzi munhu anogeza zvekuti munhu geza nebute zvinobatsirei kugeza nebute zvinoita kuti munhu atapudze mamhepo allright zvinogeza dzimwe mhepo dzinenge dziri pamunhu kune vaya vanenge vachitema kuti ndine munyama kune vakasunukuka zvavo handiti vanokwanisa kuti paya pavanenge vakuda kuenda kumabasa avo kana kuti uya nyangwe ane zvikweredzi handiti zviri kumunetsa asati aenda kuchikweredzi kuti anga ageze nebute kana ari kuenda kuinterview ngaageze nebute asati aenda handiti ageza nebute rake zvinhu zvake ndinoimba kuti zvinofamba mune nzira dzakanaka allright inga vanhu takati tikasarira kumashure uko kola hello Sis Melly right muripo pachirongwa ndikudawo kubvunza bvunza yenyu pane nyaya yekuti munhu unenge wakaitwa tomboti mukadzi wengozi
zviya zvekuti wakanzi wakadeketerwa kunzi ndiwe kuri pangozi yedzinza but paunorara unenge uchiita izvozvo zvekuvatiwa usiku wakarara zvinokwanisa kushanda here izvozvo zvekushandisa bute nemhodzi dzemalemoni? Kola makareveregwa here imimi? Makanzi makatoreveregwa muchitoziva kuti mukureveregwa? Mukutaurwa kwazvo nekuti munenge mazofambawo semhuri wobva wazvinzwa kuti ndo zvakaitika, but zvinenge zvakaitika long back. Iwewo pamwe uti wakatozvarwa uri mucheche, zvezvokunzi ngozi inenge yanetsa mumusha. Ponzi mwana wanhingi ngaadeketerwe aite ari pengozi. Kudepetegwa pamunhu zvinori pangozi here? Nditotanga kuzvinzwawo pana ini handizvizivi, tichiri kudzidza kaise netichadzidza gore rino. Aiwa tichafamba nematopiki tichadzidza. Ko sekuru heyo muri kuinzwa iyi? Kwanzi kune munhu anoreveregwa kuti pangozi, pamwe yongozi kuti ni mwana wanhingi ngaari pengozi kana iri ngozi yauya mumusha. Kwai saka usiku hwacho wozowanikwa uchirarwa nechikwambo ichi, chispiritual husband ichi. Zvinobatsira here recipe yamaisai? sekutaura tikati munhu anokwanisa kuba ari mudzimai chikwambo kana mudzimai wengozi. Kana uri mudzimai wengozi zvireva kuti iwewe wakadeketererwa kana kuti wakapirwa, handiti semuripo kungozi. Zvinoitika pangozi ndezvekuti kana wapiwa uchinzi uri mudzimai wengozi, kana kumusha kwenyu kungava makare kare akadini, handiti kwakanzi iwewe uchava mudzimai wengozi zvikataurwa, handiti nekuti zvinoitika ndezvekuti wanzi uri mudzimai wengozi hakuna shortcut, hakuna zvidimbu zvaungakwanisa kuita, asi ngozi chainofanira kuitwa ngozi inofanira kunge ichiripiwa. Saka kukunda ngozi kuripa nekuti zvinorehwa paya ndezvekuti chekutanga pangozi kana zvichinzi kwafandwa munhu kumhuri kwanya kuponda. Mirai makadaro 27 imbobatai makadaro, sekuru ambotsanangura imbobatai makadaro imichauya kwamuri. Enderai mberi sekuru. Kumhuri kwanya kuponda, handiti uyo akaponda unofanira kubva mwana musikana ara mwana, handiti azvara mwana iye anofanira kuzopiwa zita reuyo akapondewa as a sign of replacement to the late. Opiwa zita reuyo akafa yapondewa. Hino ngozi iya zvainoitwa zoenda pavanogara kana ngozi yadaniwa iyaya handiti vanogara dare. Ngozi yoreva kuti inoda kuripiwa, kana ichida kuripiwa nemombe 5 yoripiwa nemombe 5, handiti yaripiwa nemombe 5 zvagara kunofanira kuzobva mwana sikana achazozvara. Azvara mwana iyewo anenge azvara achapiwa zita reuyo akapondewa. Zvakwa kune avo vane mwana akapondewa kuti vataure kuti inini ndinoda kuti mwana wangu, kana kuti uyo akapiwa mukadzi nanyakuponda, handiti zvakwa vari kuti vataure kuti tinoda here kuti uyo achiramba ari muroora wemumusha mavo, kana kuti vanongotora mwana wavo bedzi votora muripo wavo, nekuti uyo akapondwa anenge ari plesirwa kawa. Regai tigo inyaya yengozi I think inoda kuti tigozokukumbirai zvakare mumusha munenge makasunguka timbobata nyaya yengozi because vanhu shuwa vanoitaura nyaya dzengozi pano, asi solution dololo hani maona. Regai timbonzwa kola vari apa. Haina shortcut kupemberi. Haina shortcut. The only way you can pass that ndeyekuti vanhu ngavari iyo inotoda mhuri nemhuri, nekuti ikasaripiwa inopedza tsidza isi. Ende mukaramba muchidzidzika ngoziya
moya muri kuitsipika the hey kola ndiri kukata please kola imbomira kufona panhamba yauri kufona iyoyo pana munhu aripo pafoni iyoyo please imbomira kufona ipapo eish 9 daro painodzoka ine ukasha nekuti maamuchira kola please kola nhamba dzekufona ndakapina apo nhamba dzekufona nhamba dzamuri kufona tsiridzo I will believe kuti uri palive apo ari kuramba chingofona ini ndiri kukata yari kuramba chingofona nai kureveiko sekure midway sekurenderai mberi zvinondoblokawo here munhu naini tikirira ngozi yavo zvida kuitsipika muchida kuitsipika nekuti ava vakaponda vanenge vachiziva kuti vakaponda handiti saka vanenge naini uyu kola uyu andori chiko chikuitika nevamwe vedzinza saka pamuri kudaro muri kuipa hasha painozodzoka ichizotora ndopai pamunozonzwa zvinzi mumuri medu munodonha vanhu vaviri kana pavhiki kana vanhu vaviri pamwedzi kana vanhu vaviri pagore iri nhau yekuti ngozi inenge yava neuturu hey okay saka zvinoreva kuti zvokutsipika ngozi zvinotomboshanda asi kana yodzoka ngozi yainodzoka nefaya hongu zvinoshanda asi havasi vese vanozogona vamwe vanotonyeperawo kuti zvapera asi mugona munhu adonha right ndosana chitopic yengozi sekuti tichakukumbirai tidzoke takamira nengozi because ine nyaya iyi itopic yakatozvimirira pachairi gaitimbonzwa kola vari apa kuti varoda kuti chii +27 kola hello hello kola makadini tiripo makadi yenyu kola yelo Sis Melly ndiri kukumbira kubvunza kuna sekuru alright toti takura vana baba vedu vakanga variko nanamai vedu vakaroorana wonzwa kuti zvoni kune mukomana aifudza mombe zvino akaurayiwa akangovigwa mumuri imomo maaishanda ngozi wozofamba mushinzwa zvinonzi zvaakuita kunge iye munhu iye spirit iyaya ndo inokuvharirai kuti musawanikwe isaidha unogona kuna boyfriend but hapana kwazvinosvika ukazoda kuzvifamba uchibvunzisisa unozonzwa kuti kune mhepo mumusha yakanga munhu akafira mumuri imomo akavigwa handiti saka ndoda kubvunza sekuru kuti mhepo iyoyo iyo vanhu lese maybe generation yacho yakuaffectwa nethat spirit vanga vasitomboriko that time munhu uyu hamutomuzivi kuti ndewepi but that spirit is now tormenting vanhu the generation yasarai kungave kuti unoapproachwa murodhi neboyfriend within 3-4 days anongodisappear kungave kuti uve nestable life chaichai haiti saka tingaiti maspiritual husband here kana kuti ingozi sekuru zvinhu zvinonetsa mukati memhuri dziri kusanganikwa mukati mekurarama kwatiri kuita maybe mungabatsire sekuru manzwa here mubvunzo uri pana apa but ndanatsa kuti paita mweya wengozi apa handizivi hangu sekuru manzwa here question yamabvunzwa handina kunatsa kuinzwa zvizere right anzi mumuri maita mweya wekuti tiri kuti kare kare ihistory yava kunzwa vana izvozvi kuti kune mukomana waifudza mombe mumusha achibva aurayiwa akavigwa mumusha imomo handiti zvakaitika sati vazvarwa ava handiti maona asi generation yaveko iko zvino haitombozivi chinhu haina kana chainotomboziva kana munhu wacho haitombomuzivi zvinhu zvia zvakudzoka nhasi zvichiafecta generation iye chidiki iripo iyi hanomaona kuti havachanyengwi havacharogwi havachaonekwi kana sechinhu chero pai handiti mazviona saka ndopaari kuti iye ndoda kuziva kuti mweya wengozi here kana kuti ingava mweya wemaspiritual husband
iyo ndo nhau yengozi futi kaya tichitaura iyo ingozi yatachitaura toda kuzounzani ngekiri topic yengozi tikati vanokwanisa kuitsipika vachiitsipika vachiivharidzira vasingakwanisi kuripa handiti painozouya inoya neuturu ndosaka muchiona vamwe vava kuita kunge vanoseme vanhu varume kana kuti vanosema varume vamwe vanoroora vamwe havarorwe handiti iri nhaurwa yengozi iyi yava kunetsa kuti imimi chiendai munotsvagiridza nekuti imimi pamuchatsvagiridza mukaziva muneka muchabata here kana kuti muchava munopira makosi zvenyu panhaurwa iyi ko iko sei vanhu vaingourawa vachifudza mombe vanenge vachingori vanhu vezvirudzi wai vaingori vanhu vanobva kuna Malawi Mozambique uko ndo vanhu vanongonzi vane ngozi dzodzi dzaiuraya dzichingodi zvinofamba sei ropa rese muchembera hakuna kuti imhaka yekuti ndeve kuMozambique ndeve kuMalawi kana kuti ndeve muno muZimbabwe munhu nemunhu wese anodeura ropa itori ngozi handiti asi avo imhaka yekuti avo vekunana Malawi nekunana Mozambique vanga vari vanhu vaitiza hondo panguva yavo vakati vauye vapinde muno muZimbabwe vatsvake mabasa nekuti mabasa nekuti vanga vasina mapepa ekuti vapinda muno muZimbabwe vaikwanisa kuva vanoshanda asi vaenda kumaruzevha ndo vainofudza mombe vamwe ndo vaenda kumapurazi vonoshanda vachinorima handiti okay no vaisangana nenjodzi alright kola muri kunzwa here kuti vasingakwanisi kutaura chirudzi chedu isusu vemuno muZimbabwe kola muri kunzwa here nyaya yekuti yenyu iyi kesi ingozi manzwa here kona vadiko vapana vachari kufona vakawanda paningi pamwe vatononzwa nemakozi evamwe ari kufona so ndofunga kuti but I think vari mucomment section kola hanzi inyaya yengozi ndo inotodaro iyi saka tichazodi tichatozodzoka zvakare nenyaya yengozi iyi tine vanonyatsoziva because takamboiti taure panapa asi taitaura tiri togava dhayari tichinyeperana tisina vanonyatsozviziva zvechivanhu zvengozi izvi kuti zvinofamba sei taingoitawo discussion topic tichingodiscasa but hatina zvatainyatsokuziva zvakati chikiti taingotaurawo anomuona chingotari naimi ngozi chii zvinofamba sei chii chinoitika pangozi chichi but I think sekuru havanokwanisa kuzouya vonyatsotsanangurira izvo nyaya dzekutsipikwa ndikurangarira pane mukadzi akatombofona panapa pataitaura discussion yedu achiti kwanzi totsipika tozodii ndofunga anga asingandoziviwo madangers ekutsipika kuti zvakamira sei yezvo sekuru vataura ndosaka ndabvunza ruviri kuti mati ikatsipikwa inodzoka ine ukasha anomaona achitaura zvemusha mavo kufiwa kwamunoitwa so tinezombodawo maybe kana muine nguva mukatiudzawo pavhiki rinotevera apa pamunenge muri free timbofamba nadzo topiki timboyanzonzwisisa because chokwadika tinoziva kuti mumwe nemwe ane zvaanobhilivha mazviri hatimanikidze munhu vanenge vachida kungodzidzawo chivanhu chavo cheduwo vanongodzidzawo vanenge vasingadiwo no problems the same way yatinongoitawo pane vanouyawo vachidzidzisa bhaibheri pano handitika vanouyawo vanoda kuendawo kunodzidzawo zvebhaibheri vanoendawo kunodzidza zvebhaibheri handi vanoda kudzidza zvechiva vanodzidza zvebhaibheri umwe hatitsikiriri munhu umwe nemumwe nechoice yake regai tione umwe ari kufona uyu kuti ari kuda kubvunza kuti chii ari kudonha ari kufona achidonha right what's going on fona yacho alright great one vari pere vamwe achine mubvunzo vada kubvunza toda kuregera sekuru vazorore alright uyo ari kufona kola hello naida kubvunzawo kuna sekuru kuti kana uchida kukumbirira kumanjuzo ako unovakumbira newaini akaita sei nekuti pari kunetsa pamawaini apo unosanda kunzwisisawo okay muri kuda kukumbirira vari kubvunza kuti hanzi kana uchida ndoda kukumbirira kumanjuzo asi ndinoona waini ndo yavanetsa vachazivi kuti voita nechateu here viceroy here John Walker here Black Label havachazivi kuti voshandisa ipi yacho waini saka kuda mungagona kuvabatsirawo sekuru kana vachikumbirira kumanjuzo hadisi vachikumbirira
ndinokurudzira kuti paya pavanogeza paya ngavashandise whisky kana kuti whisky kana kuti white wine. Whisky iwo vana John Black avana Black John Black ameno. Whisky base chero iyakangonzi whisky handiti. Alright. Ne kana kuti white wine. White wine. Alright. Saka unochidira pasi here kana kuti unotanga waiomberera kana kuti unofanira uchasei. Hanzi unodira pasi here kana kuti unoiomberera here kana kuti unoita sei? Ada kusiva process I think. Kushamba nayo kugeza nayo. Kola uri kunzwa? Ndakatevera. Hanzi unotogeza nayo. Sezva unoita anochigeza nebute. I think kuti unoisa mvura ugeza nayo yakadaro. I think ndizvozvo. Ndizvo chairo. Alright, nanzwisisa. Okay. Maita basa kola. Mune njuze? Vadona. Vadona sasa ndabvunza kuti vane njuzi here nokuti zvipata ugobara munhu apa utanga anzwisisa sotongobaya kunogeza nema Glenfiddich anomaona kuti unayo here unotambisa rodhura anomaona usina njuzi yachona. Kola hello. Hello, kuna sekuru kuti sekuziya bati vanhu izvezvizvi madzimo vari kunzi vakaenda kusororo kwakasara mashavi. Saka tinoda kubvunza kuti kana uchikumbirira kumashavi unoshandisa chii? Vamwe vari kuti unoshandisa mpunga, vamwe vari kuti unoshandisa waini. Saka unokumbira uchishandisa chii panguva inoyi? Mira iwe wise. Wati chii? Wati kwai vadzimu vakaenda kuholiday? Okoyo. Vadzimu nda kuholiday raise kuri shuwa? Zvinosiyana nemadzinza. Okay. Asi mukusiyana nemadzinza ndezvekuti vamwe vanodzoka votaura kuti vakuru vanenge vaenda kuchanzvinzvi handiti. Okay. Vaenda kuchanzvinzvi uko handiti vanenge vaenda vari kumbonodzeya naurwa dzega maikumbirira muri pasi pemuchakata, pasi pemutsonzowa kana pasi pemuzinzi. Muchikumbirira muchiti aiwa tinoda chakati nechakati nechakati. Saka mumwedzi wambudzi umo vakuru vanenge vaenda kuti vaenda kuholiday kwete. Sure saka okay. Mwedzi unoera. Alright. Wakataurwa pasi pachivanhu chedu tinotaura kuti vanhu vakuru vedu vanenge vakumboenda vakumbonozeya naurwa dzenyu dzedza maikumbirira dziya muchiisa fodya pasi kana kudoro pasi handiti. Hazvireve kuti vaenenge vaenda kuholiday nekuti kana vaenda kuholiday zvakureva kuti iwewe wasara wavulnerable handiti. Kana wavulnerable zvinhu zvizhinji zvikauya zvichida kukurwisa zvinokubata ndo pamunenge makupa muvengi nguva yekuti akurwisei. Asi vakuru vanenge vangoendawo kumbonodzeya nyaya asi kwete kuti vanenge vapa zvekutoenda kuholiday kwete. Okay. Alright. Wanzwa here wise? Saka zvinoreva here kuti ezvinezvi kana takukumbira tinge takukumbira kumashavi anenge asara mashavi akachena? Ipapo tinokurudzira vazhinji kuti kana muchikumbirira handiti kuingokumbirira kakune vedzinza rekwako. Hazvireva kuti vedzinza rekwako havapo. Ndo chekutanga. Hino ukakumbirira kumashavi ukakumbirira kushavi risina kudaidzwa nevekwako zvichazofamba sei? Saka tinge tichikumbira kune vedzinza redu isusu. Kumbirirai kune vekwenyu nekuti mukaenda kune vemashavi nekuti vemashavi havandatsidza nemi kana emuchemberi. Ichokwadi. Kana mava kutokumbirira kune muvengi nenyaya yekuti vekwenyu vari kunzi vari paholiday pane papi namba. Kana mai kana baba vemusha vasipo zvava kureva kuti house girl ndiye baba vemba here kana mai vemba? Kwete. Saka ndinovimba kuti rajeka here. Saka tinge chingoisa fodya pasi semazuva ese. Fodya ngaiiswe pasi.
vanoshandisa fodya ndevemuno muzimbabwe handiti muzimbabwe vanoshandisa fodya kana vachikumbira ndevemuno muzimbabwe vanoshandisa fodya nemasese aya masusu vekunze vanoshandisa hupfu nekachaso pasi pemutsonzowa ndinovemba kuti mabatsirikana. Saka muti wataugwa pawo mutsonzowo uriko here kudiaspora? Adoni tatati tihwisise kuti muti kana usipo replacement chinogona kuita chino kuti kwai zvimwe ndezvekuzimbabwe zvimwe ndezvekunze. Hanomaona inga zvariri basa nai musekuru ko zvochivana zvacho zvariri basa nai musekuru zvariri graft chairo. Sekuru wacho havana kukura asi zvizhinji hedu zvishomanana zvatinoziva asi tinongoti tingozvipangura kune vanoda kudzidza. Tichiri kutodzidzawo zvizhinji zvinoshamisa nguva nenguva zuva nezuva. Saka muri kuti mimba tipana November apa vanhu vanoita zvinhu zvemanjuzu nemashavi nechichichi nemidzimu havatoiti pana November apa. Muna November vanenge vachishandisa mudzimu wasateguru ndo vanenge vasingapande mataya. Ukatonzwa anenge achiti mutupo wake ndewemuno muZimbabwe achiti ari kupanda matara achishandisa sekuru panenge pambinama ipapo. Nekuti inguva inoira iyi. Nekuti mukatarisa hakuna munhu anoroorwa muna November. Hakuna munhu anochata muna November. Zviya zvokunzi kwai hakuna munhu anorogwa ndida kubvunzawo hangu sekurini. Zvokuti kwai hakuna munhu anorogwa muna November hakuna munhu anochata zvakatanga nani ende ndikarogwa muna November chii chinoitika? Chinhu chekuti takakura tichiziva kuti chinoera. Uyezve tichikura zvinhu zvakawanda zvatakakura tichiziva sekuti zvinoera but mazano hazvichaeri vanhu vakungoita. Saka ini ndikati mucheto wangu uripo muna November ini zvingati affecta papi apa? Ipapo hangu handizoziva hangu muchembere nekuenderana nekuti ime chitendero chenyu chechivanhu chakamera sei. Asi kana muchida kuchata muchida kumbozviona kuti zvinoita sei aiwa tinokupai zvimbe kuti muchate tinenge tiripo zvedu kumateresi kuya kwamamboreva kuya tichiokera. Because vamwe handizivi hangu asi ndinoona vanhu vemichato iriko michato imwe inoitwa kuna November iriko vamwe michato inoitwa kuna November. Kuti vakatopika vakataura vakati isu zvechivanhu hachitedzeri handiti vakasazvitedzerawo aiwa vakakwe isusu tichazobata vanhu kuti aiwa uyai kuchivanhu kwete. Asi kana vakada kufamba negwara rekwavo nderekwavo. Zvinhu zvacho ayaya hainga zvakaoma haya pakaitwa. Saka ndoda kuvhunza ngu inokuti topiki iri sensitive mbijana asi ndakanga ndisheya munhu wokuvhunza question iyi asi mauya panda kuvhunza pane nhau iri kunetsa muZimbabwe iri kutenderera yemwana wokuchekwa uyu tapiwa mapatsi uyu handiti madzishe nemadzisabhuku akaita meeting akati mwana uyu hauvigwi kusvikira musoro wawanikwa handiti of which nguva yareba musoro usati wawanikwa zvokuti unogona kusawanikwa possibility is there handitika. Zvine significance yei kuti ungovigwa uri mutumbi wakadaro usina musoro? Zvine effect yei kuti vabva vati haangavigwi akadaro kuti pango zvine effect yei yazvinogona kuzounza pamberi? Nhaurwa iyi ndakainzwa asi handina kunasa kuinzwa hangu zvizere. Ndakangoiona ichifamba mapepa nawo nemuboka renyu zvakare vanhu vachiponevara vaireva. Asi chandinotaura ndechekuti dunhu rimwe nerimwe rine chivanhu chacho. Kana rine chivanhu charo nekuti havasi vese sekutaura kwamaita kuya mukati vamwe ingawani vanochata mumwedzi wakadai. Vamwe vachiri kutedzera gwara rechivanhu rekubva makare kare. Hino kana mutumbi wake uripo asi musoro usipo zvakureva kuti pane kushiniwa kuri kuitiwa kapa. Uyu munhu akafa uyu akafa uyu handiti mwana ari kunzi akashayika
akadimburwa musoro, musoro hausi kuwanikwa. Ticharegedza kuuza zororo kwete bedzi kuuyo akauraya, asi muvanhu vemunharaunda, nekuti vanhu vemunharaunda zvinoita kunge vasina ravari kubata maringe nenhaurwa yakaitika iyo. Kana kuti havasi kuratidza effort yekutsvaga kuti zvinyi zvakaitika kune mwana uyu. Hino kana zvakadaro mwana uyu akapuka, munozonzwa kuya zvichinzi kune aiwa kwaonekwa chigoritoto chemunhu kana kuti ghost yemunhu yakati kana kwakati unetsa nekuti mweya wake unenge usina kuzorora, uri kunetsa munharaunda muya maakafira muya. Izvi hazvinetse iye vabereki vake bedzi kana akaponda uyu handiti. Ko sekuru ipapa ndo panoda kuvhunza question. Mwana uyu mwana ari kunzi anga ne 7 years, right? Tuchara mwana mudiki. Mwana mudiki anenge aita ngozi ipi? Anenge kutadza izvozvi as we know hedu tichitaura hedu kana muri kuti munobhilivha izvi zvanoti zvokuti kune gehena kana kuti kune denga. Mwana uyu anachanga amboti atadza pa 7 years. Handimaona munhu utoti anotori padhuze nanyadenga. Handimaona saka ngozi yanosonza anodzoka nayo mwana ne 7 years achinetsa vanhu vemunharaunda. Mwana ne 7 years ingozi dayatsonzwisisawo hangu ipapo ndini kuti zvinenge zvichimira sei pamwana ne 7 years. Mwana uyu haana ngozi yatingati ngozi ipi, asi ndiye akaparirwa mhaka. Muri kuvanzwisisa? Ndiye akaitirwa mhosva mwana uyu. Aitirwa mhosva, mwoyo wake uri kugunun'una, hazvina mhaka nekuti munhu hazvina mhaka kuti mwana mudiki kana munhu mukuru ane 2 years ane 1 year ukaponda waponda nyangwe ipo pakurarama kwedu pane zvino handiti. Hakuna zvinozonzi mutongo uyu wapiwa munhu yekuti akauraya, asingazi akupiwa 10 years nekuti akauraya munhu ane 1 year. Nabanzwisisa? Mutongo nawe yekuti mwana akatourawa 7 years munhu atokura ava kutofunga. Uyezve akutova nemwoyo make. Uyezve ane vekwakewo futi. Vachitaura kuti iwe vadambura dzinza rekwedu. Idzinza radambura wakai. Handiti? Ranga richifana kuenderera mberi. Radamburwa nekumwe munhu ari kuda kuita pfuma nemwana iye. Inove kwake votadza kuti apfuke nenhau yekuti mwana mudiki. Alright, no, ndikuda kutonzwisisawo because papa chitonetsa. Ndosaka ndati nhasi imi semunhu anoziva chivanhu kutongobvunza. Handika kune vachangosvika panapa tiri kuona vachangosvika vemaspiriti egod pava nekuti Zimbabwe yanaka. Hapana sekuru vanorapa panapa vari kudzidzisa chete chivanhu. Vari kungodzidzisa chivanhu chete ndichavari kudzidzisa. Havana kuya kuhorapa munhu, havana kumaketwa nemunhu, vari kungodzidzisawo chivanhu tichibvunza mibvunzo concerning vanhu vanobhilivha zvechivanhu zvavanoda kuziva nezvechivanhu kuti chinhu chakadai so chingava chii, chinhu chakadai so chingava chii. Hakuna mukazoya pano muchitoka muda kurapiwa, hakuna munhu anorapa pano. Ndisekuru vari kungodzidzisawo zvavo chivanhu. Ndosaka tiri kutongobvunzawo kuti significance yekunzi mwana havigwa asina musoro apa zvinofamba sei. Saka kana muri kuda kufona henyu namba ndakapina apa, namba ndakapina vagodhipa, namba ndakapina apa, munogona kubvunza nyasi musazoti ndinoda kurapiwa kana kuti kudii, nokuti hapana munhu ari kurapa munhu pano ende havana kuya kuzorapa munhu pano, asi kuti vari kungobatsira kutipindura mibvunzo yatanga tiri confused nayo zvinotoziva sei ivo vanhu munhu anoziva zvechivanhu. Vari kungotibatsirawo kutsanangura kuti aiwa zvakati zvikadai chete. Antimaona so handizizve pane umwe ane question here namba ndakapina. Pane umwe ane question here because I think question yoyo yanga ichitonetsa vanhu vakawandawo. Ndakatotanga kunzwa kuti madzishendo zvari kutaura zvakandinetsa kuti saka akasawanikwa musoro akasawanikwa achagara rini achingori muchati kana akaita 5 years anenge achingovemo. Saka vabereki vacho vanomuvha oni sei mwana uyu achingoripo. Handimaona. Saka ndati regai ndidi
ndibvunzewo. Saka pane vari kuda kubvunza mumwe mubvunzo nemumwe mubvunzo nhamba ndakapina guys. I think tadzidza a lot, we have heard a lot from sekuru vatinavo panapa. We have hanzoda kufona pa WhatsApp. Nhamba ndakapina iri pa WhatsApp iyo Kesi namba iri pa WhatsApp iyo. Namba iri pa WhatsApp iyo ndakapina iyo unozongozera code South Africa chat timubvunze nekurumidza tiregere muyenzi wedu aende kunozorora. Vari kuda kubvunza chifonai tinzwe. Vema spiritual husbands ndo tatakatarisira kuti vema spiritual husbands vaya vanga vachichema nekuti vanovatwa nezvinhu usiku ndo tatakatarisira kuti vawande vachifona vachitaura. Asi ndofunga nokuti vazongoudzwa kunzi mbonozama izve kutora lemon iro riri mudai ndofunga vazongoona kuti kuchafona apasisina dhiri nokuti recipe vapiwa kuti vambonozama. I think that's why, because vakurumidza kupiwa recipe deta tichiziva kuti pane recipe inogona kubatsira dei tisina kurumidza tatichi regai timbotora kola ava tinzwe. Right, kola hello. Alright. Pambovunza panenge zvapamanjuzo. Anti njuzo yafana kupisa nhomboka kana iri njuzo yechikadzi yafana kupisa nhomboka. Njuzo yechikadzi mati moda kubvunza kuti njuzo yechikadzi yafana kubvisa nhumbu. Ya kana kuti njuzo yafana kuva ine tsvina like kuva neropa maoko mayo ndizvo yasekuru. Sekuru makateerera? Bongo ndisina kunasa kunzwa hanzi izvo. Kana uine njuzu ndizvo here kuti haufaniri kubvisa nhumbu kana uine njuzu, kana kuti haufaniri kuita tsvina kana uine njuzu? kwete kuti njuzu haufaniri kubvisa nhumbu kana uine njuzu, haufaniri kubvisa imba kana uine chivana. Uyezve kana ungori wemuno mudzimbawe haufaniri kukurudzirwa kuti uve unobvisa mimba, nekuti pauri kubvisa mimba apa uri kusvibisa nekwako nekuti watouraya ka. Okay. Saka zvokureva kuti mweya wapauri hausisina saka wakutonyepedzana vachitaura kuti kana wakambobvisa uri kuchikoro asi akureva kuti munhu haana kutombochena. Handizi saka zvinoreva kuti kana wakambobvisa nhumbu even uri kuchikoro chako chaiko wazokura zvinotoreva kuti mweya wako hauna kuchena. Maka kuti wangokura kana kuti uchangodini, asi kana wakangobvisa mimba bedzi unofanira kutanga wachenurwa unoenda kunasagura waunoenda naye, handiti achasesekedza matare ako, achatanga kugeza, anokwanisa kugeza, vamwe vanokugeza nemvura, vamwe vanokuchenura nebute, vamwe vanokuchenura nemakwenzi, vanokuchenura nenzira dzakasiyana siyana kuzoti iwe ugova unochena pamutumbi pako, ungava iwewe murume uyezve ungava iwe munhukadzi, mose munofanira kushambidzwa kuti dare renyu rigova rinoenda manake, nekuti ukasadaro uchasangana nemunyama jambwa nerushavashava vane kosera uchabata. Saka dzimweni dzenguva vaya vakabvisa mimba vachikura, handiti ndokuri kubva mamwe matambudziko amuri kusangana nawo aya, muchizonyepera kuti aiwa zvangu hazvi kufamba nenhau yekuti chakati inhau yekuti apa makambobvisa mimba muchiri kuchikoro, mukafunga kuti pamwe zvapera, asi mudzimai kanganwa unofanira kunge uchigadzirisa nhaurwa yako yawakakanganisai. Manzwisisa? All right. Thank you very much. Thank you. Right. Aripo here umwe guys kana pasisina hedu tiregere muyenzi wedu aende kunozorora hake. Ndikuona naipa diaries ndeva nese ndikuona wava vari kutongofona wava. Alright, gaitingo. Hello, motikukupai 2 minutes. Okay, ndinotenda. Thank you very much. Ndi mukoma Mazimba. Makadii sekuru? Makadiko mukoma Mazimba. Ndiri soko mukanya yeGlenview. Makadiko soko mukanya yeGlenview. Ndiri kurwadziwa sekuru.
manyepera vana vamai vangu panapa sekuru hanziko sekuru muri n'anga muri svikiro kana kuti mungori sekuru anoziva chishona chevanhu sekuru mukoma Masimba tataura panapa kuti ndisekuru vanokungodzidzisa vanhu chivanhu chete. Hapana mbotaura kuti n'anga havana mboya kuzorapa munhu pano, havana kuzosvikira munhu pano, vauya kuzongopindura mibvunzo yatanga chibvunzo semunhu anoziva chivanhu. Saka handisi kuziva kuti vanyepera vanhu papi. Sis Melly, chekutanga ndakukutendai. Muri kuedza kuunza solution kuvanhu. That's very good. But vamaunza ava panyaya tapiwa vapatadza. Aiwa, mukoma Masimba vataurawo zvavanoziva. Hakuna kuti munhu wese anoziva chinhu. Ndindabvunza question ndakazvimiririra. Ivo vakataurawo zvavanoziva kuti ingave reason iri kuitwa kuti kunzi mwana uyu asavigwe. Handitika zvavanoziva ivo sekuti imi mune zvamunozivawo. Ivo vane zvavanozivawo. Hatisi kureva kuti zvavataura ndochokwadi. Aiwa, vataura mafungiro avo. Ipapo Sis Melly ndikukorektei Mchembere. At this stage haisi nguva yekutsvaga munhu atari zvaanoziva, inguva yekutsvaga munhu anoziva. Kuzivei Anoziva. Example ndokupenya yatapiwa ini ndoziva nini kuti mwana uyu akapondwa akauraiwa. Mwana uyu muZimbabwe mese hatina muprofita, hatina n'anga, dai takatinadzo vataura kuti musoro wake uri pai. Saka topiwa sign kudhara kuti let's not waste time. Tizina maprophets nen'anga nana sekuru anoziva musoro wake uri pai. Let's not play with this. This is not a joke. Tiri kusafa, Zimbabwe is burning. Sekuru dendera number 2 panyaya ma-spiritual husbands mataura kuti vana vageze nemalemon. Sekuru kuti vanhu hakuna chinonzi spiritual husband. Tavadropa because he is always controversial. Muchanoita go deeper kupeji kwenyu kwendo kwamuchanoita go deeper. Saka kupeji kwenyu vagara iwo is a very controversial somebody. Tatati pamukuda vacha nemunhu anobhiliva zane monita go deeper kupeji kwenyu koko. Kana musina kusangana nespiritual husband imimi, it doesn't mean kuti hakuna vanhu vakasangana nespiritual husband. Ende zvelemon zvavataura tine vanhu vataura ipo pano. Vataura pano kuti zvataura sekuru ava zvemhodzi dzemalemoni nebute nemagodo esalt vakazviita zvikavashandira. Saka imimi kana musina kusvika kushandirai, do not rule out kuti kune mumwe munhu hazvina kuita zvikavashandira. Mukoma Masimba, you are always controversial when it comes to nyaya dzakafanira idzi tinozviziva. But now remember, handika timukaziva kuti kune vamwe vanhuka vanenge vachitoriwo vane bhilifi yavo yakasiyana nebhilifi yaminayo. Imi neni tinogona kubhiliva mune zvatinobhiliva, koita vanhu vanobhiliva mune zvavanobhiliva. Hatina watinovharira panze, we can't shut them out because isu tine chitendero chatinobhiliva mazviri. Handi mazviona. Saka kana makuti guest wedu makuya kuzotiporongera panapa, we can't accept that. Kola hello +44. Hello Sis Melly. Hello. Ndoda kubvunzawo sekuru. Ndoda kuzivawo sekuru kuti mweya uri pandiri mweya werudzi. Zvinoitika pandiri ndezvekuti handizi kuti vari kundinzwa here sekuru. Vari kutaura henyu kana vasina kunzwa ndichazoturikira. Zvinoitika pandiri ndezvekuti ndiri muZimbabwe, ndakazvarwa kuZimbabwe asi ndogara mudiaspora. But ndine kaupenyu kekuti ndinonzwa mavoice anotaura neni. Even chero kuti ndinoita shopping ka ndinotonzwa voice inenge ichitonditi usatenge zvakafanana nemamwe maZimbabweans. Okay. Zvekutoti mukapinda mumba mangu munotofunga kuti mumba munotoshamisira because handina zviyezvo zvekuti ndinotenga zvakafanana nevamwe vekusha kwangu. Zvangu zvingori zviri pazvo zvakangomira zviri zvoga, choice yangu ingori yega. And sometimes ndinongoti ndakagara mumba so ndinongonzwa hana yangu ichingondudzwa kuti sumuka uende kwakati. Kunenge kuri kushopu. Ndosvika kushopu kuya handibude ndisina chandakabata chinenge chandifadza, ende ndinotochiona chiri pa reasonable price.
chinenge chadzikiswa from his original price choiswa kana kuti pasero paya pekuti I can afford to buy it. Ndiri munhu wekuti handidi doro remasese, ndinongoda madoro echirungurungu aya, especially whisky ndorangu. And zvechivanhu izvi ndinozvitevedzera chaizvo, but zvimwe zvacho handizvishandise zvakaita sana bute. Ndinonzwa mavoice anonditi usashandise bute. And food yechivanhu, I eat healthy food. Ndinonzwa mavoice anenge achindinzwa kuti idya sadza beans, idya sadza nemuriwo, idya sadza nemukaka, avoid nyama yemombe, avoid this and that. Ndinotoudzwa nediet. Saka ndoda kunzwisawo kuti mweya rudzi uri pandiri handinzwisise. Zvimwe zvacho ndatosirira handichazivi kuti zvii, but zvakawandisa zvinoitika pandiri zvekutoti I don't feel normal like a Zimbabwean. Ndinongozvona kunge ndiri mucycle yangu ndega. Zvinokuitika pandiri hazvifanani nemamwe maZimbabweans. Saka ndoda kubvunzawo sekuru kuti mweya rudzi uri pandiri. Sekuru vacho vadonha ndofunga network yavo yakunisa ndotora kwa Edabek iringoti connecting miraitona. Yadonha network. Pane munhu afona yabva vadonha. Hamene kuti munhu yarukana vachingofona ndambotaura waya ndiani. Hamusi kungoti muri munhu weclass here kola moda zvinhu zviri class. Ndizvo zvacho izvozvo ndiri munhu yawo ndinoda zvinhu zveclass. But handisi munhu wekuti anodhura. Ndinongo ndakagara mupaso ndinongonzwa voice inongondudza kuti enda paGoogle, enda pashop yakati. Ndototanga kutobrowser, handishayi chandinotoda pashop iyo chinenge chakatorejuswa chakaisa kana half price kana chiri pasero. Now we are having a problem network yasekuru iri kungoti connecting yobva yadonha. Meno va disturb wa nditi munhu ari pano here ari kufona kana kuti ndezvi vanhu zvinogara zvindifonera izvi zvima-Arab izvi zvandobloka handizivi kuti ndiani ipapa. Munhu iye afona kuda 20 times ndichingodrop. Saka ndiri kuda zvima-Arab izvo zviya. Iri kuti iya iri kungoti connecting. Zvino mubvunzo wenyu munoti tinowane piko naye. Ende ndaitoda kutoti andibatsirawo because sekuru havana kutiza chinhu iwe masimba. Sekuru havana mbabvira vatiza chinhu. Sekuru iyi varitodaira iyi foni ishi unozoti kwai vatiza iyi foni iyi yakadati connecting ishi. Havana kutiza chinhu iyi foni iyi iri kutoti connecting. Unozofamba chitaura mazvinhu zvokunyepa kuti hanzi ndakatizisa sekuru kwa Sis Melly. Havana kutiza iyi foni iyi ringi handikona inongoti connecting ishi. Unozofamba chitaura zvisina nebasa rese kugodipa yako yoyo uchiti kwai ndakatizisa munhu usina kutisa munhu. Havana kutiza panapa sekuru. Pane munhu afona iyo connecting iyo uri kuona iyo inongoti connecting iyo in network ishi. This is a network problem ishi. Ukuiona kuti it's a network problem. In network problem iringoti connecting. Saka zvanetsa. Handisi kuziva hangu kuti tingaita sei. Iringoti connecting nanhasi. Nokuti kola chinoitika ndechekuti ndafunga pamwe kuda mind yenyu pamwe kuda ndo inenge handizivi pakuzoudzwa mavoice apa. Pakuti mavoice anozokudzai kuti imboendai pakati mudai. Aiwa vanozotikanganisira ichida kuti sekuru vadzeka vachitaura vachiti tichibvunza munhu nenyaya yengozi dzemimisha. Masimba chanotikanganisira kutanga kuita go deeper achitaura zvinhu zvevanhu uko kuti ndakavatisa ndikadididi munhu achadzoki. Sekuru havasi kurapa munhu, havasi kudii, havana kana senti ravatichaja. Tangovakumbira tavaonawo kuti mudzidzise uchivanhu vakabvuma vakauya. Zvino vachaporongegwa namasimba atanga kunda kunobata vanhu uko kuti vatiza voti ina handichauyi ndimakanga mandikumbira. Havana mboya kuzorapa munhu pano, havana munhu vati ndikuya kuzobatsira kana kuti vanotorapa titozvizivi zvokutonda zvokurapa vaya kuzongotaura anotiporongerera vanhu. Saka regai tangotaura tangoita call to order tikatokuisa kumachu. Saka kola ina handizivi hangu panyaya yekuti isi zvikutangira mufunga apa munoudzwa kuti kunge munorota kuti ndai pakati munosvikowana chinhu chakachipa apa. Handizozivi apa. Handizoziviwo. Harisi rinoshavira chodo njusi dzinonzi dziri smart idzodzi. Ndozvacho zvandaida kuti ndinzwisise because pane
kumwe kwandakamboudzwawo hangu ndine chipo chiri pandiri ndakambonzi ndiri chitopota but chitopota munhu hanzi munhu anoziva mushonga wekurapa maimaponga ndatiita mistake mufunge ndandatoka ndikuakomodheta ndangoona munhu achifona ndikangodaira ndandatokanganisa ndikatozoriitirwa godhipa kuchinzi handisi kudavigwa ndikateka ndidavirewo izvo ndatarozviparira pano handimaona ndatokanganisa ufunge maimaponga chitopota ndochiko chitopota hanzi munhu anoziva mushonga yekurapa oright imi munoizivawo handina kunge handina kunonzi kudi kupirwa zvine chekuita nevadzimu kaizvi but ina handina kuzoiswa kwese ikokoko saka handingati ndinorapa handirapi saka muna icha munoziva nezvemushonga ndatokonwa kana tokupindurai aiwa handite zvekurapa handite zvekurapa asi ndogona ngechiziva hangu yerente yemushonga yekurapa but handisi murapi ndashaya kuti ndozviita sei ndokupi oright vakufona back mirai tonoti inopinda here manje zvandandataura vazvinzwa here iri ngoti connecting ndanchizogona kutaura ndanchizogona kutaura vari kudona ndanchizogona kutaura Primrose Davis, please do not bring us zvinhu zvaunenge waona kuma street please pana patita zvipa diaries. Primrose Davis, please my sister, nerudo rwamwari zvaunenge waverenga kwawaverenga koko kuti hatina mazino kana kuti takadii, please do not bring it here. Pano tita zvepano kana iwe uchibhirivha kuti handina mazino, it's fine. Wona woziya kana uchidzikana ndisina, it's fine. Vasina mazino vanhu zvakare, saka musativigire zvinhu zvisina nebasa rese. Moreover masimba wacho munhu futi naiye handitika. Saka please musati zvamunenge maona masiso, we don't entertain negativity. You are bringing negativity into our positive vibes by telling us zvamunenge maona kumastreet jokunzi hatina mazino, as if hatina mazino acho or whatever. Hameno tikatisina mazino tikutsenga nei, I don't know, because what I know kuti ini mazino akakwana, angu mazino akakwana, angu mazina akatokwana kukwana cheko saka izvo zvauri kutivigira panapa patidi kuzvinzwa. The guy vanasina chekutaura vari bitter about themselves, let them talk, we don't care about what they say. Saka musativigirewo zvinhu zviri negative kumwe zvamunenge maona kwamaona ikoko. Go and read and leave it there. Kana tiri same WhatsApp group namasimba, it's fine. Masimba wacho munhu atingamuraseka, it's fine. Munhu titori kusame WhatsApp group, so what and then what? Hakuna chisikwa chiri nani kudarika chimwe. Ndo zvatongoda kutaura izvo. Usativigire negativity pano, we are okay without negativity. Kana mazviona kwamunenge muri ikoko, commentai ikoko, mosiya ikoko kuti havana mazino, ende ichokwadi ise WhatsApp group ikoko na masimba mosiya ikoko, don't bring it here. Titori se WhatsApp group na masimba, hakuna chisikwa chiri nani kupinda chimwe. Ndo zvanofanira kungosiva izvo. Vanhu takatongofanana, whether zino hauna zino, ziso hauna ziso, gumbo hauna gumbo, we are all human beings, period. Zvatopera izvo, muzive izvozvo. Titori kuse WhatsApp group zveshuwa namasimba, asi kungoti inangu handizopengisa masimba, asi kungoti pamazino apa ameno ikoko vanotoziva kuti hatina mazino, icho zati mazino tinawo izvo. Kune anogara muSouth Africa anoziva kuti gold, anoziva kuti gold inoiswa pamusoro pemazino ako, ndopaunoiswa gold, hauiswe gold pasina mazino ako. Saka meno madofo ikoko madentist paFacebook tingazvisiya. Right, vari kutry kufona but now andichazivi. Akola nyaya yenyu ndashaya kuti ndoita sei nayo iyi. Ndashaya kuti ndoita sei nenyaya yenyu. Ndashaya kuti ndoita sei nenyaya yenyu, sure kundopinda kuti kudii. But anyway, handitoda kuti vasidzoka nenyaya yengozi. Maybe togona kuzobvunza kuzobvunza kana vachinge vauya. Tizonyatsoziva. Asi kola mumbondipostirawo kapicture yekumba kwenyu ndimbonyatsoona mumba menyu makanaka kudaro, kuda tingatorawo manotsi vediwe. Mumba mangu hamutomboshamisiri Sis Melly ende hamuna kana zvinhu zvakambowanda. But ndingori munhu wekuti kana ndichichuza ndinongochuza zvinhu zviri unique zvisingafanani nemamwe maZimbabweans. So
ndakanzwisa ipapo hamuna kunaka mumba mangu hamushamisire ati ndinongonzi usatengeswa zvakafana nemamwe mazimbabwenzi anenge achitonzi mazimbabwenzi here anenge achitonzi mazimbabwenzi here kana kuti kunenge uchingonzi musatenge zvinhu zvakafanana neruzhinji more like izvo zvangu zvakarerekera kuchirungurungu like saka mune nhingirikiro yechirungu saka ndinotoudzawo kunzi usatengeswa zvakafana nemazimbabwenzi because ukapinda muzimba memuzimbabwen unowana mune samsung tv mune leather sofa mune chichi but inini ndinonzi usatenge zvese zvozvezvo zvakafana nema be unique ita zvako wega iwewe usati zvakafana nevamwe saka sofa chinhu chamakatenga chiri unique makachitenga kupi kwacho maybe vanhu tingadomanyawo tikanotsvakawo zviri unique ikoko ndosaka ndachida kuti sekuru vandibatsirewo kuti mweya rudzi uri pandiriwo ndinongoudzwa Sis Melly sometimes ndogona kurota ndichitoratidzwa even chero kungave kuri nyangwe ndoda kuenda kupati ndinotorota ndichitoudzwa kunzi pfeka hembe yakadai pfeka this color imi muri kumberi saka ndataura ndikati ndinongoti ndakagara so ndinongoudzwa shop yekuenda ndinongobuda mba mangu ndakananga kushop ikokoko handishaya chandinonowana chinonditora moyo mushopi mamo ndobva ndatochitenga ndotochiwana chiri paaffordable price kana pari pagoogle ndinotonzi google shop yakati ndotochiwana chinhu ichocho ndotochiwana chinhu ichocho chandikuda icho ndotochiwana chiri paaffordable price chinenge chareducwa from original price to half price right chiregai sekuru vapinda manje sekuru vauya manje vauya sekuru tekugamuchirai hameno network yenyu kuti yanga yakuita sei yatanga zvavanga vapinda zvakanakanaka network vanga vafona vakapinda zvakanakanaka zvino yakuti reconnecting zvakare yadona aiwa saka tinozoti pavanouya next time tozoona kuti zviri kufamba sei tobvunza kola mubvunzo wenyu tounzwa kuti chii chinoitika pamuri but iye kuzoti munoudzwa iyi handiti maona ndopandatodza kuziva ipapo asi ndozvo zvacho zvabva zvavavhara here tvasandiudze nai handiziviwo ipapo handiziviwo ipapo kuti vari kutraya kufona ava but ndisingaziti vano sekuru hello network yenyu chii changa chakuitika nenetwork yenyu namhenokoma masimba kuti vanga waita sei ameno right ndina kona vari panapa inzwai nyaya yavo kona dzokorodzai sekuru ndanga ndiri kuti ndokuda kuti mundibatsirewo kuti mweya uri pandiri mweya rudzii nekuti ndine confusion isingatomboiti ndinogara ndichizvibvunza but handikwanisi kuti ndizvipindure ndinonzwa ndichiudzwa ndine mavoices anondiudza kuti usatenge zvinhu zvakafana nemamwe mazimbabwenzi ndiri muzimbabwe ndakazvarwa muzimbabwe nini ndakaziva kudiaspora ndakura ndaane 23 years and mumba mangu hamushamisira hamuna kana zvirimo mumba mangu but mukapinda munotowana kuti hazvifanane nevamwe vana vekumusha zvakangosiyana ende ndinoti kana ndakagara so ndinongonzwa voice rinongondudza kuti enda kumall shopping inonzi yakati kana kuti enda kushopi yakati ndinotoenda ikoko handibude ndisina chandakabata chinenge chanditora moyo mushopi momo ende chinenge chiri paaffordable price chareduced from original price to half price or to clearance and then chimwe chandataura ndechekuti ndati mati munoudzwa chero ndichida kupati kuti pfekai dresi rakadai kana ndichida kuenda out ndichida kuenda kana kupati kungave kumuchato ndichida kungoenda out kunofara ndinotorota ndichitoudzwa kunzi pfeka this color
mumba mangu chaimo kana ndichida kurinovheta kuisa manew floors or pendi ndinotorota ichitoudzwa kunzi isa this color and ndinofarira food yechivanhu I love ndinonzwa kunzi eat healthy food saka ndinodya sadza nebeans muriwo ndinonzwa kunzi avoid beef nyama yebeef avoid red meat chimwe chichandataura zvinhu zvacho zvinenge zvatobuda saka handizivi sekuri ndibatsire kuti mweya rudzi uri pandiri ndinofarira whisky havafariri masese vanofarira whisky havafariri 7 days sesu ndofarira zvechirungu 7 days ndochida Sis Melly asi ndinotochishayiwa but ndinenge chinzwa mwoyo wangu uchida kuti ndimbochidzvuta but chandisingafariri ichibuku chibuku hamucha musingafariri havafariri chibuku ndinonzwisano wechibuku but 7 days ndinotochishuwira but ndochiwana kupi doro ndinongonzi ndimwe doro yechirungu vana kasolagava vana bolingers vana whisky okay saka pane mweya wei panapa waita panapa mweya weclassy things sekuru saka wada kuziva kuti mweya uyu ungava mweya wei ndoda zvekunamata ndoda mweya wacho unoda chechi zvisingatomboiti unoda chechi unoda bhaibheri unoda zvekuverenga bhaibheri vanombotaura nematangs here kuhope vanotaura nani mati vanotaura matangs here kuhope hanzi munotaura ndimi kuhope here ndakamboita time yeni ndakambotaura asi zvakangodisapia zvakangopera asi ndinotorota ndichitoudzwa sometimes ndichitotaura kana kuti ndakararama kuseni kwakunoedza ndogona kunzwa mavhoisi echirungu achitaura mavhoisi echivanhu achitaura even chero vanhu vachindinyeya ndinotonzwa vanhu vachitondinyeya mavhoisi munotonzwa mavhoisi kuti nhingi nanhingi anga chikunyeyai ndinotonzwa kuti iri voice nderanhingi iri voice nderanhingi and sometimes even ndinoziva zvekuti munhu anenge opena up problem yake kwandiri zvimwe zviya zvekuti ndosara ndakuzvibvunza kuti but why andiudza a very big problem like this mwari ini ndogona here kuisova ndenge ndakutozvitongesa inini manje pane kuti ndibatsire munhu ndakutozvitongesa nekuti mwari why andiudza zvese zvakakura kudai inini munhu anenge open up from nowhere munhu anenge ndiopenera up dzimwe secret dzandotanga kuchikandega kuti mwari why did she or he tell me this thing, this big thing? Iyo sakuri nauro yavo handimanza vekutanga vataura vakati inini ndinositaura ndaisimbotaura nendima nditi uchida kuti pane tsungu neyatambotaura nditi todzoka pechipira nditi pane zviso zvakare riri pavanhu asi shavire tsungunu yambotaurwa yakachinzi juzi inonzi tsungunu ya nenjuzu zvakare yedu iyi ine muviri wefishi nemutumbi wemunhu nanditi zviva nechivanhu chiri pakati handiti ndosaka muchitarisa ndinoimba kuti pese pavanotarisa pavanovata handiti vakatarisa makope avo kana hope dzavo dzavanorota kazhinji vanorota kana vanorota vari kumadziro vachitamba nevasikana vachena ndorota ndichibhoita kunge ndiri kunyura mumvura manje inini neugwara ndiri gwara ndinobva ndavhunduka ndopepuka saka ndoshavira zvamataura zvehove izvi ndakatomborota mumwe munhu achindiudza munhu iyeye ndakapedzera kumuona atingi 2 years ago kumwe kwandaimbonamata achitondiudza achiti iwe ndakambokurota iwe uri hafu fish hafu munhu saka magona zvandareva manje ndinenge kuishavire njuzi uyezve pandati nenhau yechivanhu vachivanhu apa vataura kuti inini ndinofarira 7 days
kana kuti vane nguva yekuti vanokwanisa kurota matambudziko evamwe vanhu. Ndizvozvo Vanota matambudziko evamwe vanhu. Vanotorota vachibatsira munhu vogotoudzwa kuti munhu uyu ane dambudziko rakati, mubatsire nenzira yakati. Asi unozotadza kubva kuti izvi zvinorevei uyezve ndinokwanisa kumubatsira nenzira ipi nekuti mumwe munhu anokwanisa kusasvika muchiro. Zvichireva kuti ndo mashava ndareva aripo pavari apa uyezve vane chivanhu chigere pavari. Saka munhu watinoti ari multi-talented. zvakanga ndine confusion handikuziva kuti ndiri papi chaizvo. Pamuri ndepekuti zvose zviripo muchemberi. Okay. Nameno kana zvajeka. Saka ziva kuti ndiri kuchinamato ndiri kuchivanhu futi. Iyo ndinovimba kuti Sis Melly vakatitendera tichakwanisa kuita topic another day. Asi chivanhu nesinamato hazvina musiyano muzhinji zvawo kana tava kutarisa zvinhu zvacho. Okay. Asi we tend to discriminate. Nandini. Okay. Nekuti chivanhu haisi religion ka. Christianity is religion. Ko zvakudovaya vakaenda kuchikoro vakunodzidzawo vombotaura kuti aiwa ndepapakambotaurwa kunzi chivanhu is religion. Well, chikristu is religion. Alright. Saka chivanhu chinenge tava kuti chii? Maybe tichatomboita chikristu nechivanhu. Topic yechikristu nechivanhu. Timboyazonzwisisa kuti difference iri papi, zvakasiyana papi, zvinofamba sei, timboyazonzwisisa ipapo. Saka ndangondijekesa hangu ngavasabvunza kuti ndiri papi. Nekuti musityano muzhinji hapana nekuti tese tinonamata Musikavanhu. Tinonamata Nyadenga. Saka tikada kuitanga nhaurwa iyoyo hatingaipedzi. Tinoswedera pano. Okay. So, zvinozogona kuti sekuru pamwe patinouya tikada kutanga kuti titaure nawo kuti patinouya patironga date mondiudza kuti next week rini ndotsvaga munhu maybe munhu wechifundisi anenge achiuya tonzwawo kuti zvinenge zvichifamba seiwo kuchivanhu nekuchikristu. Pane pasina dambudziko tinenge tichongoona kuti tinobatana musupo wacho. Pamunenge makasununguka. Vanenge vachidawo kudzidza zvechivanhu vakasununguka kuti munokwanisa kuvaudza kuti sekuru vanowanikwa paFacebook pavo handiti. Facebook vasekuru vakanzi kuti sekuru soko. Vanosvika peji rasekuru rakangonzi sekuru soko. Rangonzi sekuru soko peji ravo. Saka mwangoenda pakanzi sekuru soko ipapa. Muchangonovaona pakanzi sekuru soko ndo peji ravo. Harina picture. Vanongonyora zvichivanhu ende vanoitawo kana 2 likes dzavo. Vanomaona kana hapana munhu anotombokomenta, hapana munhu anotombokomenta ipapo vanongosiya vanyorawo post vachitsiura kuti vachitsiura zvavanenge vachitsiura. Kazhinji kacho maposti avo ndekutsiura. Ndinoona vachitsiura vanhu vanoita zvechivanhu stereki kuti zvinhu zvamunoita so vongotsiura vodarika. Ndakavafollowa nguva yakati rebei ndichingotarisa kuti vanonyambonyatsoita nezvei sekuru soko. Ndongoona chidzima ngwa ndini malaika amotowana ikonde yangu. Ndosvika ndobva ndangolaikawo ndaverenga. Ndodarika poitawo umwe wechitume panongolaikawo handimaona. So indai kupeji rakanzi sekuru soko ndivo ndo peji racho. Ndo peji ndo Facebook page ravo iroro. Ndo Facebook page ravo. And then pacha mubvunzo alright call I think madayirwa anditika. Ndinenge ndadayirwa nasi. Alright. Maita basa call. Maita basa. Thank you. Alright. Right, pane mubvunzo wokupedzisira panapo anogona kutora muma-comment section wemurume ari kubvunza kuti kubvunzaiwo sekuru panyaya dzevarume kuti nenyaya yemasturbation kuti iziti mweya rudzi mweya wakaipa here. Yeah. Inhaurwa ikai.
vakuenderana nekuti ipo pacho pavanenge vachiita mutambo uyu handiti vanenge vachiona mudzimai here kana kuti kwete nekuti vamwe vanozviita mukuda kungofara chete kuda kufadza nyama yavo vamwewo vanotozoita nenhau yekuti vanenge kushandiswa nevadzimai saka zvinotozosiyana siyana kutoti vashandisa vakatomutangira pauso hwavo kutoti uyu ndiye mudzimai wacho saka vanotogona kunge vachitovata nemudzimai zvakare yakangofanana nevaya vanozorota vachivata nemudzimai mangwanani pavanomuka vakatochira pavanenge vachi saka pane zvataurwa namamasimba paya vakati chinonzi spiritual husband vada ndivo vatadzokuziva spiritual husband kushonaki handiti tadzoka tikataura tikati kuchivanhu kune mashavi anokwanisa kuchiva munhu handiti hino kana riri shavi kune mashavi asina kudangwa nedzinza aya akangwereka nangosvika pamunhu handiti asina kudangiwa anokwanisa kukushandisa nekuti anga amboriwo munhu akamborarama panyika saka kana akakuiva zvakureva kuti iye akutoda kukuita murume akada kuti mudzimai asi achikuchavira zvakare achikupa zvese zvaunoda asi iwo mudzimai wako inoga zvigamuti iwewe zvicharamba zvichiuya nemadzudzu zvichiya nemadzudzu zvichiya nemadzudzu kusvika wavagamuchira saka mhino kana zvajeka kune vari kuda kunzwisisa aiwa ihope vanzwisisa aiwa sekuru nguva yedu yafamba regai tikutendei chiti aiwa tinokutendai maita basa nhasi matishanyirawo padhayaris shuwa mabvumawo mukati aiwa ndinouya hangu ndisire mekunge ndakukumbirai nditakakumbirai kuti yai mutidzidzisewo timbonzwawo kuti zvinofamba sei mukauyawo pekutanga pano aiwa toda kutendai sekuru nguva yenyu yekuti muve pano mutaurewo nesu tichibvunzawo mubvunzo ende tichange ihope kuti patinenge tichingodawo kuti timbofambawo nadzo tibvunze mibvunzo yezvinhu zvine zvatinenge tisinganzwisisi togona ngokukumbiraiwo futi kana muri free mogotidza kuti muri free zvarini modzoka zvakare touya todi moti tobvunza mibvunzo muchitaurawo nesu and I hope kuti vespiritual husband ava vese muchadzoka netestimony handizivi zvataurwa apa nasekuru imboendai munozama izvozvo handizvo zvinonzi zvinhu zviedzwa chindai munozama zvamaudzwa izvozvo muzodzoka ikoda kuzoomera ka mozodzokawo muchitiudzwa kuti zvakafamba sei pamakaita zvinhu zvemunyu wamagodo uyu handiti munyu wamagodo uyu nemamhodzi nhatu dzamalemonids mozodzoka muchitiudzawo kuti zvakafamba sei handichimaona so sekuru tinoda kutenda ichiti aiwa maita henyu shuwa mwari vakutungamirire mwari vakuitire zvakanaka tichange tichibatana zvakare nemi kuseri asi vanhu ndofunga vatoveke kufacebook page kwenyu ikokuku aiwa ndinotenda mupembero vakasununguka zvavo vanouya ndoratati rakanzi sekuru soko imwe yacho akaunti yakanzi sekuru soko Facebook page ndo yakanzi sekuru soko jena kumberi sekuru soko jena Facebook page yakanzi sekuru soko jena kumberi ini saka ini ndingori pa friend list yavo because ini ndinongoona yakanzi sekuru soko chete ndo yandinongoona aiwa tinotendawo sekuru aiwa tatandara maita basa sekuru aiwa tinotenda okay right guys I hope manyetso etagara vedu wetag my way ndokwane 11 titanga nguva 8 9 10 11 4 hours yes tagara tiri pano guys tagarisa saka ndizvo guys kune vari kunetswa wish you all the best kune vari kuvingwa nezvinhu usiku zvichirara navo izvi wish you all the best please mozondibatawo kuwhatsapp muchitiudzawo kuti kwete kuzobata inini kuwhatsapp munongozodzokawo palife muchitaura kuti pamakapohwa pamaudzwa zvamaudzwa izvi zvakashanda here kana kuti hazvina kushanda antika antimaona kuti zvakashandawo here kuti tidi tizive antimazviona ende zvakare musadzofamba muchitaura zvinhu zvekunyepa kuti kune ng'anga kanga iri paSis Melly ikazodai isati nambozi atizivise kurava ing'anga isitongozatonda zvekudzisa chivanhu
saka vanga vangoyadzidzisa chivanhu. Hapana munhu wavarapa pano, hakuna munhu ainda akati ndirapei. Aiwa, tanga tiri kungobvunza maquestions tichingodavirwa. Toziva ka maZimbabwe masadza eaters angadofambisa mbiri yekuti nganga taiona Sis Melly yanga ichiprofita vanhu vadlikwa mari iko kusina kana munhu amborapiwa kana kudii nekuti nganga hatitozvizivi isi tongozata vanongodzidzisa vanga tingodzidzisa vanhu chivanhu isi tichibvunza. Saka tinoda kuti daro ine heti yenyu ruvego rwenyu ndai munoitira uko. Go away with your hate and ndai munotaura zveheti yenyu kwamunenge muri uko. Antimaona kwete kuda kutigira hate pana pasa pejira hate. Kana mune demoni masatani nyanga akakugarai mchitoita zvinzvo hate, you are allowed to go and do it also, not pano it's a love family. So guys, morara zvakanaka morara zvakanaka mara kuitira zvakanaka tisangana zvakare pachirongwa patime inotevera. Guys, matopic ngauye uyai nawo matopic tinoyatsanzwisisa. Guys, tinoyatsotaura zvinhu zvisingatauriki, zvinhu zvatiri kumashure nazvo toda kunyatsozvitaura. Totsvagawo mukazviunza nguva iripo, totsvagawo vanotibatsirawo vanoziva pazvinhu izvozvo, totanga kuipenengura tinyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei. Ndofunga tiri kudzidza guys, tadzidza zvakawanda kubva nezuro. We learned a lot nezuro chaiye. Nyaya yemukadzi yakandishaisa hope mufunge ndanchimbodzokorodza live yanhasi yake yanezuro yanhasi. Nyaya yemunin'ina wangu yakandishaisa hope, but anyway ndinongofara kuti akagona kuzvimirira semunhu wechikadzi panguva yakaoma ipapo akazvimiririra. Ende zvinodzidzisa zvinhu zvakawandawo izvi kuti naivo varumewo vese ngavadzidzewo kuziva kuti kana vachinge vatangira vakadzi vavo kuenda chokwadi vakadzi vasara vachishungurudzwa zvakaita kola zviya kushungurudzwa chaiko chaiko. Dei anga asina kumira kola dei zvachitogara pasi pebridge antimaona. Saka zvinotinetsei. Saka guys, take care of yourselves. Ibapo iwe mukoma masimba kunyari ndizibvire brai kuita sei musama muneme we-heatwave iri kuno. Guys, musakanganwe kuti kune heatwave iriko. Musakanganwe drink lots of water, inwai mvura stereki antika mvura too much. Kune heatwave ku South Africa yakasimba heatwave. Saka musakanganwe kuna mvura stereki and right munozvichengetedza. Ndika tosangana zvakare muchirongwa chinotevera tichisangana pano tichikurukura zvakare. Guys, bless you.